Hi guys, hello, hello guys, hi guys. Muri sei sei ko guys esi Sydney maregere jiri sei sei Sydney uri sei sei apparently mongo ndiregerera guys pane vanhu vanga chida kuya nenyaya yavo yemujolo pane vanhu vanga chida kuya nenyaya yavo yemujolo guys. Vanga chida kuya nenyaya yavo yemujolo but iyi yazongoita ningikiri yaita yangomukira makumbo toxic mothers because pane zvimwe zvangu zviri kungoitika itika samwe saka yamukira makumbo saka guys tikakurumidza kupedza we might as well bring mujolo we might as well bring vemujola vemujolo jolo right, muri sei seiko guys, maswera sei mamuka sei sarmona ninja ndimela madekwa nabodi. Guys, muri sei seiko guys, tegai vamwe share life, tegai vamwe. Hanzi ngava pinda wewe mujolo. Ah, wewe mujolo mukonya yacho here. Shakoma. Vana gripeti, woko ine namu. Vana gripeti wewe mujola, woko ine namu. Saka tishatika ratapedza apa to vatango pinza chi vemujola. Andichika. Thank you, my sister. Oh, thank you, covering nyaya yangu. Thank you. My doidoi muri sei sei doidoi akarara nhasi. Aneta first day at school vavhura kanhasi. Saka pakaipa. Right. Hanzi kuti mupandawana pa67 nayi watiripo panapa. Hanzi mukoma ushayikwa muchipatara haufa. Mukoma wekuchayikwa muchipatara asati awanikwa guys, asati awanikwa. Haasati awanikwa achiri kungotsvagwa. Haasati awanika saka mukoma wacho akambonifonera achiti vapinda pindawo maprofita vakangopiwawo kunzi muteure kunzi muchawana munhu asi ingogadzirirai zvamuchawana kumuwana yekuti vamuwane like yekuti vamuwane whether akamupenyu kana pane zvakaitika kungoti vamuwane fortune mafu meseji dzako dziri kupiko dzandisingaoni naipochi kumbosa kupiko meseji dzacho because mifoni yangu iyi yanoshandisa mameseji. Hakuna message yako. Ma message yese ndikupindura ikoko. Message yako ukumboisepiwe. Ukumbonyore pi nai for you. Message zako. Because number yangu yema apuka it's 064-895-4837. Ndo number yangu ye WhatsApp yo chete wani yoyo. Ukumbonyore piwe. Tete magume muri sei sei henyu. Hanzi mujolo ngapindi inzwa vanhu. Hey, inzwa. Inzwa kuda zemujolo. Eh, katange nei iri important. Zemujola dzitizi. Handi gribet, uda kungo mexposa. Iye gribet, waneta wadaye mumastrite Facebook, uda kwe exposa, we mujolo ushu. Uda kungo exposa, gribet. Waneta pa Facebook, apachi, shlabanu, marachi, shanisa scam, zake zakari. E chikwata, actually, it's a syndicate. It's a syndicate, never cards very involved. Right? Saka, iliku uyanya yacho, mira yashakada, mira iliku uyanya yacho. Syndicate, nocho, never cards, mkati. Vari kuti operate pa Facebook app kutora bag remadzimai vachirova pasi bag rema single ladies vachitora pasi saka vari vanhu vazongofinda kuti tukurwa same style tose zviri kumbonyatsofamba seiko same statement same style same person munhu akadai akaona kuti apa zvabvondoka kuchinja zita asi ari same munhu andimona right saka ndo nyaya iripo zvikaipa 550 guys itegai share life tisvike pa 550 tinotaura nyaya yana mai.
endanchida kumboti ndimwire glass reamarula kuti ndinyatsoti bonus nokuti muri mu comment section mwana mai vari toxic you are there in the comment section vamwe venyu but nasi sori henyu chasika mugarden menyu but chisika mugarden menyu tikusika mugarden menyu nerudo handika hatisikusika mugarden menyu because takakuvengai kana kuti tine daka nemi kana kuti tinokuzivai kana kuti kudi a but iwo pachako wega pane zvataurika panapa uchazozvongo zvi introspector wega ona kuti uri mai vakanaka here kana kuti uri mai vari toxic handiti ehe saka iwo kana uchizivawo mai vari toxic kwaunogara ingova tegawo zvine staira vauye pano tione kungogadzisa nyaya dzacho andimona zvemujono ngaimbomira tozoiona because tiri pano hatina kwatotiza ende varipo vachiri kungoparita handiti saka havana kwavanotiza but idzi nyaya dzakafanira dzidzana toxic mothers idzi inyaya dzinonetsa dzokuti ukazoona vanhu vakusvika pakuti tokumbirawo live yemu yaana toxic mothers panenge patonetsa panenge patoipa guys ndochokwadi chiripo hatidi kusora tichibhambadzirana handitika kwasara 50 people chete 50 people then we start guys 50 people and then tatoipa 503 andimona hanzi mujolo yanyisa uyaganama mujolo yanyisa ana mazviona sa guys ichai muchitega vana mai vari toxic yavo hangati uyei murimo henyu mucomment section sorry but tichange tichingotsikatsika mugarden because we love you handitika sometimes munoita zvinhu izvi musingaoni kuti muri kuhetsa vana venyu handiti kana tomuita zvimwe zvinhu zvimusingatooni kuti muri kukawadha vana vana havasi kuzvifarira because kune kasaying kanoti kwatiri maafricans hanzi mai havaudzwe zvimwe zvinhu mai havarohwe mai unotanda botso saka because of that ka vana vazhinji vanenge vachingokutoleratai vachingotya handimaona nenyaya yekutya kuti hanzi ndozonzotanda botso nokuti muri mai hamuna rudzi neni asi chokwadiwo ndechekuti ngatibhalanise equation Let's balance this equation. Nokuti azvibetsera kuti mungaita kungoti Anmona, azvibetsera kuti tiwe tamunge basa kungoti tingoti engosi amen amen, but vana vachikawadika kunzoko. Andizi. Right. Guys ndauya andoda kungoti wa and next day thank you Winnie ndangoti wa guys nyaya chaina it's a very sensitive topic handiti chekutanga as you know as usual guys we are not going to judge people who are going to call in handika hati judge handiti chandatochada ukafinda chekuti we are quick to judge vanhu vanenge vari masituations because you have never been in their shoes handiti hatisati sangana nazvo ndosaka tii quick kujaja tinoudza vanhu kuti muchapfeka masaga handitika yes of course ukarova mai unonzinopfeka masaga handiti ukatuka mai kunonzi uchatenda botso handiti but tombotarisawo here to the other side rokuti amai ava vana mai mudzimbabwe vari kuita sei panopawa nyaya dzakawanda guys tina namai vana vari kuchema nekuroyiwa nanamai vavo kubatirwa mushongana namai chaiko chaiko kuroyiwa chaiko chaiko because mai apparently vanoda kudistroya imba yemwana for what nobody knows mai vari kubata mushonga kuti vadistroye mwana wavo asanuka achibudirira mupenyu for what nobody knows zvosikamana namai ava handiti vana mai 9 months yamunenge makatakura yai handitika thank you chido vana 9 months yamunotakura dzisa its not a joke handiti mopa munozoberekwa mwana ozokura kusvika paanenge azokura pakuti akuita life yake handiti mazviona its not a joke muchichengeta muchingobabhadzira muchingodaro handiti then mozotanga futi pachenyu imimi futi kuda kudya mazai kuita huku yadya mazai ayo its not fair sometimes vana ava muri kuvaisa pakona because havasi kugona kuti vakubudirei pachinhu vachikuudzai kuti amai muri kutiomesera zvinhu zvamuri kuita izvi handizvo pane vana vakawanda vari kutadza kuti vanyatsokuudzai but vana mai vanozviziva zvese handi vamwe vari kukubatai kumaprofita iam not saying kuti maprofita ese ari right 100% but mamwewo zveshuwa anenge ari spot on mamwewo ndeefejafeja ari pakugwisanisa vanhu handi then vana vamwe vanenge vachitoziva makuriro enyu vanenge vachitoziva mabatabatiro amunenge muchiita handi matauriro amunoita chaiko chaiko saka nhasi toda kuonesana panapa guys handitika mados and dons handiti anofanira kutana namai kumvana dzavo mvana kanchiti mvana ndoreva vanasikana vakaroorwa handiti kana kuti vanasikana ma10 disoldiers akadzoka kubva kuvarume vaya ari pamba handitika sometimes vana mai mune handizivi mune kamikahunhu kamuinako mwana akaroorwa zvakanakanaka handiti mune kakufara kamunenge munako ndirai ndirosatinozorazviziva kuti mwana wangu inakaroorwa mwana wangu inakabvisirwa $3,000 kana $20,000 dzekurogwa handitika right oenda mwana zvonoramba handiti odzoka kumba handiti adzoka kumba paitawo umwe handiti adzoka kumba sezvinatosiyanaka paanga ari kumurume kuda vanga tutumigwawo bharesipo muchitungigwa mupunga handitika muchitumigwawo zvakasiyana siyana mwana asidzoka kumba manje nokuti mereji yaramba vana mai makutanga kuvenga mwana uyu aripo handitika makumupa mazita
makudi temi anga ari kumurume naigamuchira zvinhu zvaaikupai zvaramba saka vana varamba vakagara here matoxic relationship naye vana mai nenyaya yekuti muri kuda kuti vana ava kufadzei vana voramba vakagara here marelationship ari abusive avanenge vachirohwa mwari vakarohwa right ras kunonzidzokera kumurume wako unonzisekesa nenyika ndosekwa kuchechi kwangu tinokoshesa kuchechi kuende namufundisi sereke nevanhu vecommunity kuti ndingazosekwa necommunity asi mwana wako achitambura ko how do you feel one day mwana umwe mwana akazofuma akanwa mapirizi kana kuti akapinda mudepression kana kuti akafa nekuda kweunhu hwenyu vana mai vabereki vana mai vamwe murita basa rekuti munodemanda every month munotoiswa palist tida kutisiura nemadzimai handika this page ndere vanhu vari matured saka I believe kuti vana mai vanotaura nezvavaka vakatozara mukomen section handiti every month handika unoziva kuti mwana wako ndi madhumbi unoziva kuti mwana wako naye ane mhuriwo ane vana vakewo ane maresponsibilities ake but every month uri kuguma mwana unodanisa palist ye budget kuti mwedzi wega wega ngaandipe ko kana musi wanenge asina akati nasi handina imhosva musi akati nasi handina mind nezvinhu zvakandiwandira imhosva that's a problem vana mai mutofamba muchinyeya yakada nevana maraini kuna namai vanonyeya vana vavo neshamwari dzavo mabest friends avo ekumarocation uku anotoziva unhu hwemwana kana kuti isecret yemwana wavo yose iri mumba muchinosheya nemafriends enyu vana mai hunhu rudzii wakadaro vana mai so nhasi munhu achange achifanira charanya yake guys hakuna judgment ichange ichiitwa maadmin muri mucomment section handika vatovepo here ndinokumbirawo kuti kana maona ari kuuya achiita zvokujaja kana kudii chimbovharirai panze tozomuona kana live yapera hatisi kutomboda izvozvo nhasi ya ndazoiona manje meseji yakufochu ndazoiona right ndiyo kai plus ofo ndazoiona now regandikuti urespond ndiyo ishi that's my WhatsApp number kuma kwanongochisa uko dzimwe dzizifoni unototambura nekunyora mameseji hadzionekwi right iye admin team vari kupiko nai mambovaonawo here vana Aunt Selina nana mukoma Gordon right saka ndonyaya yatinayo iyoyo nhasi handitika vana mai vana vari kushungurudzika vana kurwadza ukaona mwana vavo vamwe vana handitika vamwe vana vari muzimbabwe mu vandikumbira kusisimeli tokumbira kuti mubate topic because tanetsekana namai vedu handi tichazivi kutoita sei vana mai tokumbira kutikudze kuti kuvana vakaroorwa kuva kwasha its a no go area munowanepi simba rekubata foni muchitaipa kuva kwasha venyu munowanepi simba rekutaipira vakwasha venyu zvinhu zvisinana nebasa rese handi kazhinji kacho ini vanasikana vanoshiya masekrets avo namai handika but mazuva takurarama hakuna namai vekuti havachagoni kushaika masekrets navo nokuti vanoudza sekret waudza mai uchiti ndimai vangu chero zvikava zvakaita sei mai vangu vafa kunge vachiburisa ndo vanoita number one kuno kuburisa sekret iyoyo ndo zvatave vana mai vemazuva ano ndo number one kumhanya kunoburisa sekret iyoyo handiti mazviona saka vana mai simba rekuti munowana kutora foni muri mai muri ambuya handika mukwasha uyu chero yes tinoti mwana wenyu but kachiti mwana wenyu vabva kuita malimits between imimi nevakwasha vana mai there should be limits yes george ndeipo wangu homeboy there should be limits between vana mai vakwasha vana venyama nenhingikiri nemi handiti yes mwana wenyu vakuti haungazirariwo nenzara handika mwana wenyu komana uyu aripo handiti yes hamungazorwariwo mwana wenyu komana aripo but zvimwe zvinhu zviri personal zvokuti munosumudza foni moona simba rekutaipa kumukwasha inasinamboona zvinhu zvakadaro chigariro changu ini zvarigo changu ini guys handisati ndamboona zvakadaro ndo ndiri kutopinda mu43 apa izvozvi handisati ndamboona mashure akadaro ini kuti amai munowanepi simba rekuudza kana mwana chero dai akaita chikomba chero dai akadii munoriwanepi simba rekuudza rekutaura zvinodii kola hello halo sisimeriya ndaindwa topic nyaya iri kuitika mucommunity kamu vamwe vanasikana vakutotya kusheya nevabereki nekuti wanje nemubereki vamwe ana mai vakutozviti nazvo zvokumadzisa hwira chekwadi mushaese mwaaya mutaro mucommunity kana mumuyu as a result mwana agatswai
Exactly. Then kuna mwana anditi nini nenya ye nikikiri ye mai vake pane mwana anditi sometimes zika uzviri nani unoshumba kuita nherera kuti dei nandiri ndakafana nenherera ndichititi handina hangu mai vakafa mashoko anorwadza achibuda kumwana mashoko pane nyara comments chindanzi sisimene muchazozvona kana mane mukwasha ndikutodzidza I am learning right now ndikutoziva kuti kana ndaita ndave nemukwasha ndinoza pekugumira And yet they could have been a bedroom in Quasha. And yet they could have said in bedroom in Quasha and Rasen in Manawang, Murugunzwa. And yet they could have said in Quasha. And yet they could have said in Quasha from Kerekunzoko Kuti, Kanakaona to Barukira, Urimai, and Pesla Prova Garu, which you for a kuti pa, because you are more signal, Yakuti, in India I am open for business. Cannot I am a loose mother. And Majuana, the Munguats not two quite Suvana, Nekunapa Wunwana Mai, Munus Ziva. Yes, Kim Muri say, long time. Come on, guys. Kids, vanava, avangara mbachi suffer in silence. Vava vana mai vakuruka remember. Vava ni zibadzavo. Vava ni varumevavo. Just because mai, hava uzge, baka uzge, unuzuntenda botu. Anti muruku shuona. Kana ndato zemdike, tamkwasha inini, ndiso zape gumira. Nishanzo, so, and why kuzo enda kune mkwasha inini? Simbara kubata phone, nishinye mwana wangu ne mkwasha. Ndori wana AP. Ndori wana kupi. Don't want a kupi. Where would I get that power? They put it in another phone, different ram, kwasha wangu, duta kunyam, mwana wangu ni mkwasha. That means the panic, the panic, the tevepo, shabuda kwe chik. Look at the fact of mirani wangu. Wangu don't want kumira na yuju. Kwete mkwasha. Anju mwana. Mkwasha tenu bautika na katonzi. Ara abisa mwana wuka, anga tununjuwa naka na neni. Anju mwana. Patika na nagu, naku fundra mkwasha nishi. Kuti mazvano wuka, anizi utiti, manama ita kutana godo neva anaire. I don't know. Kuti vana mai tave nejealous nevana kuna na mai zvishuva vatori jealous for vana vavo it's true guys zviri kuitika kunze uko ini ndotaura zvando kuseri kutaura vanhu vakawanda ndine vanhu vakawanda mari mucomment section umu vanhu vachitondiudza kuti mufunge sisimeni zvikazodai andimona nyaya dzana mai idzi ndanzwa nadzo mai vanoita mwana wavo godo avadi kuona mwana vachisimukira vanorwadziwa But mukakanaza kuti kusumukira kwamwana wenyu kusumukira kwenyu you should be rejoicing you should be glad kuti mwana wangu asimuka nzara hanisha kumbiri mashamari andi maona pati mwenge mburi bisi kutigira vana mira ingi mbotura kudona hako mila ku dona pane mna kufone fone kwenye noise nipo kendi sakakitiri ipo hako nopa nozo utanyaya ze kutishwe ni wana mai wane ngeva haku daiza wako asha ni mazita mama asinga ite wako shari ni mku asha Right. Thank you very much, Mira Kuregati Mbotora. Tukuda vanhu varuma vanana toxic, vanana mai vari toxic. Right. Hanzi vanosvika pakuti vamwe vana mai vakudedza vakosha nema nickname. Anti mazviona. Vachida kuti vatambe. Vakona na mai varikurana nevakwasha. Vana mai varikurana nevakwasha. Ndonasati pfungwa dzenyu adzinoyeza kuti kwese here. Kana muchigona kunokurira burugwa mukwasha iwo vana mai munozaita kuti hunhu hwedu kana wave nevana vakura kana wave nevana vako vakura anditi hunhu hwenyu ngahuchichinja vana mai umwe hunhu munhu munotukisa vana umwe hunhu munoita kuti vana venyu vasaroorwe vashayo anoroora nokuti hunhu wamunenge muchiita iminika potential husband yake inenge iripo paanoitira zvinhu zvake izvi inenge ichiona mangwana akafunga kuti mai vako vaiva ndinoona mai vako ndona azviiti akani ungotamba nemwana wenyu apa munenge muchimutuka nekusati kuti iwo urogwi futse ke wakazodii uri hure wakazodai murikanga wakuzati umwe hunhu hwenyu vana mai huri kuita kuti mwana wenyu anti mwana wenyu varume vada kumuroora asi havachakwanisi kumuroora nekuda kwehunhu hunhu chinonzi munhu hunhu guys regai timbotora vari kufona maybe vane nyaya yavo kola hello hallo sisimeti ndiripo makadiwo muna toxic madhaeremi
Andinavo. All right. Ndichisina amai bati. Ndasarwa nana amai nini bati. Upenyu wacho watu kurarama wakaoma. Okay. Tipire nyacho tinsu. Zoka mila say. Andisiwe kuti inawe kuti atina mari ere kana kuti atina kuwaniko. Mm-hmm. Chijiru kuitika. Pane zvinoitika mumafamily kana kungave kurorwa kwevamwe atiudzwe zvese zvinongoitwa behind saka handizive kuti iri mbori mhosva here zvokuti sometimes unotombodemba kuti dai amai vangu vaya vaya vakanga vasina kana bhutsi yekupfeka varipo pamwe dai upenyu huri nani. Right, at least on your case caller, zvine musiyano mbijana pakuti tinenge takuti hedu maybe vana mai nina vari kuti hatisi takagomera vana vana vemukoma wedu handiona kovako vanokuzvara chaiko chaiko iwe kana kuwana vakati mumachira gono murume wako kana kuti machiro wagaro nemurume wako unozvitora sei ungadii. Zvinorwadza zvinoitika zviyasisi maybe vamwe vabereki vanochuza vana kuti nemawa. Iyo igaro ziva itoziva kuti kune vabereki vekuti vanoti kune mwana ane mari ndiye mukuru and of which is wrong. We are going to address all that today. It's wrong. Vana venyu vana hakuna anosarudza kuita mwana murombo, hakuna anosarudza kuita mwana mutema, mwari mutsvuku. Vana venyu vamakazvara mudumbu renyu hwani vanogona kubuda vakatosiyana, mugozvara mhenyanda mizimbabwe, mugozvara umwe akashata zvisingaiti anditi pamesa apa. Asi vana venyu vese hakuna zvatikozosarudzwa kunzi nokuti uyawanikwa nemhene, uyawanikwa na bhura wake anenge achifamba nenyatera. Anditika hakuna anosarudza kuti ndira kunowanikwa nemurume murombo kana nemurume mupfumi. Inenge chikuriro blessing rako riya rekuti wapinda pamurume mupfumi, iro pavhadzo rako riya. Asi vana mai vanosarudza, unozva chiti uyu ane mari uyu ndiye anototonga mufamily, ndiye even ari mwana mudiki anotonga madzisisi, ndiye anenge ane sei, ndiye anotaura kuti ichinotaura kuti hachiitwi. Akati no, it's a no. Mai vanoti ndane iyoyo flow. Akati say yes, it's a yes. Simply because ane machangura. Anti ane mari kudarika vese, anototonga. Apa last born, anotonga madzisisi, mamwe anenge akakura kumudarika nema 15 years. Nekuda kwamai, it's wrong. Very wrong. Mune zvimwe here kuna zvamudatora? Ndikuda kuisa vanhu, yeah, vavadona. Tirikuda guys, tirikuda kuti vanhu vane matoxic mothers vafone vari kushungurudzwa nana mai vavo. Anditika ndoda kuti muite vent out. This is the time for you to vent out. Tichitsiurana. Anditika this life ichagara ipo pano. One day wazofunga kuti waona mai vako ivavo, imboti imboendawo munoona malive anoitwa uko, vauye vaone live idzodzidzi. Vana mai vasa toxic life ichatoipina kuti kuti mugare muchirangaridzwa kuti vana vari kuchema chema kunzoko, asi kukuzvitaurira hakuna. Vamwe vana mai kana hama dzenyu dzinotokutyai kuti dziedzi kuapproachai kuti kona iwe vana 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 kukutizira, because uri shumba yamai, uri andinzarwo, haudi kukura, haudi kukura, uri mai vasingadi kutokura, uri mai vanenge vachida kungonzi pese pese kwasvika uchakutwe kunzi iwe ndiwe, asi vave nevanavo vakura. Handi mazviona zvimwe zvacho, we need to control ourselves as mothers. Vana mai mukati munorespectwa sei necommunity, munorespectwa sei nevana, kana imini pacha zvenyu muchitadza kana kuzvirespekta musinga nine. Iwo urema hwemufamily, urema hwemufamily. Vana mai akakudzai kuti muzoenda kuma next door kunodii, kana vana vakazoenda kuma social media movasvora, movasvora, because this square 50-50 6-9 square. Imoenda kunodza mabhuru renyu rei ndosoroziva. Ndichika iyewo mazuva ana isu vatichizhinji hatichabhilivhi zvemabhuru izvi, hatina ndunguyo ndobaya live bhatani rangu. Andimaona tongopedzawo zvakadaro. Right, let me take this private number and hear what she has to say. Kola, hello. Ndiri raiti, muri sei? Alright, wedzerai volume mbijana foni yenyu plus mibvise pa loud speaker. Was there a volume of cell phone in your loudspeaker? Taibhadhara kubva mogeji magetsi ndingini cable tv zvese nevana vangu tisikaramba takakubhadhara zvamai venyu shakaida kuti
Mai vatora mari yose. Definition of a toxic mother. Definition of a toxic mother. Yes, on WhatsApp. No, but I'm not going to phone up WhatsApp. I'm going to WhatsApp. Okay. Mama wangu akaita anxiety attack mumusi achibva kuchikora kuzvika kuenda kumba kuna ambuya ndikadiswa ndirikubata kuti mwana aindiswa kuemergency room ndikaenda kuemergency room zvino mwana anga ani 18 ndanga asina kwanisa kutaura akataura kuna chiremba ana kwanisa kutaura kwandii asi chiremba yakangoti zvataurwa nemwana wako magari amakaita dai zvaibvira wasuburuka ende mwana wako ane kodzero yekuvasungisa ambuya vake nezvaari abuse yavari kuita mwana rudzi uyu mwana mangari mwana musikana kana mukomana imikola musanditaurira kuti mai venyu vai abhuisa even mukomana maybe sexually emotionally all right mashoko nechi mwana akazvika kuenda kumba zvirana chiremba dai mabva kana chikubvira izvaitambe ipapo andi ndakwanisa hangu kukutaurira chi ibai ndakazobva zvangu kamba kamai vangu mukororwa chisimiri asi upenyu hwainge hwakaoma ndakanga ndakaonda zvetyi saka mabva imimi mazobva imimba maba maiko vana makasiyepi vana vangu vagara kwavo vega vava varimeko. Alright, saka imimi up to today mai vari vachirimo here mudiaspora varimo ndakaita makore mairi chaiwo musingatauri navo ndisina kana text message chaivo saka pama musinga text musingataure navo ivo vaita sei vaimbotsvagawo here mweyo wekuti mwana wangu vaimbotsvagawo here mwana wavo ai ukatongotanga kuda kutadzima text message navo inyaya yacho yaitogona kutondibigukangu kakukwira washangu pafuti saka panguva yandakaita makore iwayo ndisingatauri nawo tisineri ndakanga ndine peace of mind ndakatomenyukira ndakati mwiri wangu wakatobhuka kuti ndaitozeza kana kutifonika tindoti tii kutongoona kuti ndiwo ndaitozeza kana kugarisa meseji yacho ezvino ndinotaura zvangu nawo asi ikeep my distance mwiri amen amen saka kumba kwako vanombokumba kwenyu vanombouya here vakauya kamwechi kubva zvamaroro kuva sukuru wavo kwanoenda here vanhukuru avatori vana vangu vakashungurudzwa zvekuti havatorina kana shungu navo kana kuti vati kuendako havana saka izvi ndo zvavanoita zvakaitika kwamuri mega kakuti vakazvitawo even kuni vanozvitawo even nomwe vana vanina venyu kana madzikoma enyu ndisingagari navo muno mudaisikora ndakanga ndasara kumusha saka vakazova vakauya navo vakakurira kuno vadonha vakachifana nedirect number that's why right macolas fona ine WhatsApp number mune WhatsApp musafona direct mari inopera especially kana muri kudiaspora mari inopera avanga vachifana nedirect number but mainzwa kune vari vari kuti zvinoitika here handisiri ndataura
Handika kola aru desperate ndakashungurudzwa namai vangu ndakapinda munyika muno ndatogwa namai vangu kubva kumba vakandipinza mudiaspora vandipinza ndikaya nevana vangu vakomana vaviri hansi sekaya kusetwa nhapwa pamba pamai vangu kwanzi waitwa kadonedza plate uchisuka kudai kunzi mukunitira noizimba mangu mbamangu musati mauya imimi mamusina noizi yesei handimaona kwanzi tawana mabasa tainzi kungotambira kuda kuzati kutambira mangu anitaipiwa listi nhasi kunzi mbuya vanda chakati kumusha badarai gas badarai rent badarai kwai waisara sina kana send repaid vakutuchora mari yemwana wavo musikana votira mari dzevazukuru vavo vese vari vaviri handimaona kusvikira mwana zita anxiety yataurwa apai handika mubva mai vadadzwa vadedzwa mwana angakonfeda muna doctor kuti nemagariro ekumba doctor ndopakazovaudza vatipe kuti kana zvichigona handitauri zvakawanda because doctor aka patient confidentiality handiti ingotsvagai pamwe mubude ndomabudiro akaita hanzi ndabude ndakaita 2 years ndisingava text kana kutaurana kana kudini ndandine peace of mind peace kungoti nditange kutaurana vekudai so hondo yainodzoka ndotanga kutohonda zvakare handimaona saka iko zvinonzi I talk to you but I keep my distance handi ndimai vatiri kutaura vakapinda mulebha chinogomera mwana vachinzi makorokoto mwana mwanai vachiti mwana wangu musikana handimaona ndimai ava nekuda kwehunhu hwavo nekuda kwehunhu hwave nanamai andimazviona saka vana vai mucomment sechenuka you know yourself hatina kuya kutizotukana kana kutizowanzirana taiva kuti tizoonesana nekutsiurana nekuonesana kuti zvinoheta vana kusvika papi zvinhu zvakadai kola hello ndiri raiti murisei dzimai imwe foni kuseri dzimai imwe foni ndiri raiti kanjani zvokuti munoziraka mataura amaita akanaka chirongwa chinu chakanaka tinotenda mwari sisi vangu mwari akutei zvakanaka zvinogamuchirazvimwe zvinhu zvokuti munhu ndodzara makurukurirani like ini my case ka ndeyekuti ini naamai vangu baba tichakazvowa tichinainenda mthe only mwana akavengwa naamai ende nyaya yekutotadza kurespekta mukwasha kumusenda zvinyadzi mukwasha ndototi nhaye amaiko munogosenda mukwasha zvinyadzi sei handi muri kuona ipapa ndikangoti somanza gone katori kusomombe kunzi ndoti paamai amai vangu vanosenda muri mangu zvinyadzi ende amai vangu vakandivenga ende vanondinyira nemadzisaura avo mafunzi avo mirai mainini mati vanosenzera muri mwenyu zvinyadzi ezin kusenda hawo mameseji kana mapicha handikakwanisa kutora pa handikakwanisa ma messages kusenda kumurume zvinonyadzisira wotombodzwa hama dzavo kana kudza ndhadzi dzangu kuti ndozviitwa naamai vangu vese vanongwa tyo tinovanyepera vangagotaura zvinhu zvakaita seizvozvi right now sisinewo as I'm talking to you ka ndotoronwa piritse hati atachi ndinosvika pakutorwara nestress ndakaitwa maoperation yevana vangu handinawo vasikana vese kunofona amai here ndoda kuoperatwa no saka ndiri mwana wokuti vanoda mari kwandiri asi kudo havana saka nyaya dzekunge vachisendana nemurume wangu zvinyadzi murume wangu achonditi iwe amaako akasikwa zvakaita sei indava ichaunhu hwakaipa kudaro kuti vanotitumidzira zvinhu zvinyadzi vakati ndichisaise makuasha lati murume wangu akandora zvakani kuno but to be honest with you my sister for the past almost 10 years ndakuchema kwega kwega namai asi kana vachida mari vanoya vachiplaya nice here mari vanoda mari zvokuti tinovapa mari but the fact yekuti havarespekte murume wangu inini wacho vakatondivenga zvamamuchare zvokuti ana mai vangu vachiuya nemasahura avo famiri yese nomwedzi famiri yangu yese ndavengwa nemunhu wese nekuti amai vangu ndo vanenge vachitaura kaipa ane mushonga anoroya anohura and for which handitozivi kuti kuroya kwacho ndokakuroya kupi kuhura kwacho ndakahurira kupi saka vakapesha kuti hama dzangu ima vandivengesa nehama dzese hakusina achandira kana wani ndobva vaedza kuenda kumurume wangu otanga kuda kusenda murume wangu uri seko bhebhi unondoya rini ndoti nhaye amai mungasende zvinhu zvakada here kunguwacha saka to be honest with you sineo izvezvi vaitinaiza mutoking to you maisa ndotoona mapiritse hati problem nekuda kwaamai vangu kwai bhebhi usandora rini bhebhi ravo ndiyani mati kachiti bhebhi uchandora rini bhebhi iwo ndakusuwa bhebhi ravo ndiyani kudaro kumukwasha manje kumurume wangu akatondora and even ndakaudza hama dzavo kana ndakaudza ana tete vesanonga tichoti une bama yako havambodaro ane unhu hwakanaka saka ivavapa ndakazosvika pekutoti sisineoka ndakazongozvudza kuti inini handina amai amai vangu vakafa because to be honest with you zvinhu zvinototirwadza kubvira kudhara ndikudzei sisinewo vanotaura zvinhu zvakaipa kumurume wangu kuhama dzangu dzekwangu kwangu kwandakaberekwa kuhama dzangu inini ka vobva vayataura kuti zvinhu zvakaipa ende mabhuru vavo vanondinyeya asi handizivi kuti chandakanyotadza zvakatanga izvi zvinhu zvakatanga muri mwana mudiki here kana kuti zvakatanga izvi zvimakura apa ndakatozozvik
kutiasa manji ndakura udaiso kukwazi ni machindi ita machindi shuara nakana suku mkisha kwa wapa mwurewa nduwa naka kurea na maibabu awana mbobo kura nini ndupa nangu garoko arabu kumusha ndi mandai kukara kumarusipa cheko sekandri ya tukwa ulifezi ndupa nataka suya kumu South Africa na nataka basari mba nataka usina mzota kumu South Africa ndupa nazo uru uone mruba ni mari zake au kara shaka naka taka kara mshaka naka tituni baasi mba mwaifu ndizoteta upinyo kutambu zikira ndoza masingadi wachingu uya watu ndoza masingadi zyo kukara kwa kanaka kukara shaka naka kwa wakati kukundosha masinga toni zozo ee zyokuti zimba mruma ito kwanzi mkazi wako ya yaga kumira grade 7 nambo zidasha kasi nga wani mruma mruma mdi inchi nesha kanzi katu mda kadaku sika uzo na umse ndama message yeshi nyazi machiti pesa nsa newani fina kwa yakunu South Africa wani mpinyia ni mani kitido wa simi nyia newani wachokara na wa sisime liga apaka ngo bandi tumye birai sika na katu zoshika pa kumzi njira ripe nga kitu zima 5,500 tanzi kumzi mutuka ama isa kaisa shuna kango tanzi ya pindura kana kutura mama la tuka ere mimi mama la tuka ere ayo Jawaga itu sesuatu yang agak agak sesuatu yang sangat guru mewangkan. Kau sih usaha kamu papa pelikir. Saya ini semua jumpa orang dah odoh, ma pakai segala kuda semua jundoh apa. Anti tu orang nak send sesini orang semua jumpa bangun ni dah odoh, kan 10,000 grand, tu cuma macam orang nak 20, kan 15 saya. Mana buat cakap cakap ni ayah, lu faru Maria tu yes, lu tengah utang duit lah, fikir utang ah sesini orang. Hei. Jangan gua mampu. Jangan gua mampu ni berembikan. Isu isu ini nasi am tuh tu juga. Jutu nama perisai hati problem isu isu. Nukul buat sesuatu nama, anama yang dah, kan nama kat sini nama yang masih juga. Chuo ndi mzee mmoja kwa kudaru. Tidai wana shulango inzana. Ita urumuru muga chuo mfumi. Wana wacho asina kuzidha kumaliza tseveni na sisi ya tomo mfumi. Amen. Tu shulango dawa rumbondo mizi. Amen. Kwa nai nina wadi kubloka mai wako pa funi mkuasha. Kisha naga tu zoe tapo zuburuma ngoi tanda shikwani sike manje kuto kumsha kwa chuno ba shito tu bloka mbuya sika naga tu kudua phone mbada bloka tu zoe tapo zoe nyazi kuangu kwa chuo kufanya kwa chuo kofu tega tu zoe bloka tu zga laiti kana waga dango tu zoe shuka kai pana rangu pindo vo tu zonda pindo zio vo sako amata zoe sika naga bana mo bloka kwa sisi sini o ya shiri laiti ende ifi ni kuto unoita business na mayako you should stop it stop it stop it iyo ila ifi anisha na enda kashmiri ra guys kutodi iko ne amadzikuti destroyer uyo ngoshinda kusimudzira ama family hama dzichidzikukudla kudestroyer hauwani kana chino apo pamwe anokwereta mari kuti vaitewo mari multiply mari but hauwani kana chicho ya ne life yakamirira izvozvo hanoni saka chibva wastopa kuita any business na mai vakwa stopa ende kana chita mainga stay away from your mom kana mchitumira chitumira imuri kure uko musazvisa close and don't let her come to your house in South Africa mano because kana vachigona kutumira mukosha wavo murume wako zvinyadzi pa phone saka vakazouya kuno uko usipe yonzi dzani kana kumufukurira dress kumutaridza Mungusia kato mbupina mbedu mtekati orari Nikati nene kumunu kupika sete kana budai Shunzewa shunabasa nikati budai ajite Nupu wazu budai ajwasa nangu watu ya kato gara mbedu Manika arani mungu wangu mungu Hey Hey Aina angwa my sister I'm going through with my mother Ndini ebera mkwa zangu ishinji Lagi nakazi mbutu wana wangu faisi ndo wanu zumbundi ya zosha Mwasiduka nchema everyday Kumusha kuna muna ndaku ndo unaka na wani kuda kwa amai wangu Anji mkuna munu mkufa just imagine Tivani watate kwa pifo utuwaru kumibaka Ajuone ke ndiye nchita mbibu mtindaka toi kwa manje sineli Ndisho zwa amazi nga bobili vizenge chikuti ni maza kundurunza na mai wako Because wameni mara usula uchengita mai Ndo zine jota uko Kuzuto zuna sauri nani mfamili yese Ndekato kubia umwe sisi wangu wakulanda Ndekati na imi Sisi ndukusa nga namata mtiku wakada akada Ndokupo na mea shukanza Ah iwe 90% yenya hako ndusha wanutu ndita wako Sia wa sidaru Ndekato ndisha miso kuti my sister she was also complaining with the same thing Sa to be honest with you sisi nilika anama inga wachi jeunu Oh wakai price to yalu kuzungu Mwana unungu venga mwana stashu hakuite Ende mkuna kaya wachi ngeta sene Wepa nangu mila jesu nga kaka pasu na janchampu iti Saka wano dani mfamili mwine wano diwa yere favorite Hello Mwene favorite yere ino diwa Mwaka wana Mfamili macho tijinaini Ini ndivyo ito kwanza kwa chengeta Ini kwa ndiri manji wano gamari Otitu mzama baketi mzapo Arukute ingesi kwa onda wano otelana Mabaketi 10,000 uko waisa Kana wabata amari chito vote Ah uva kusha granya ya Uva ote 5,000 zambu Kandira bada maru 6,000 Saka najifungo tisho akandu tuka ndiri Diva letuwa mari acho yendiri kwe mombi Saka nekato zozuna oti ah Ntaktiki wacho 34 sisi niyo shumchini yako na ugutunda 10
Ndiyakuna tutinga kendi magaoni 34. Emchato. Sima magaoni emchato. Hey. Esa akuna kuya kana 1 rand. Kana dola jayo sisineo. Ndiyakuna. Mai venyo akura shakadi. Bani makubanga chaku makuwele 60, 50, 40. Baya kakura shakadi. Bani kwa na akuma kuma 55, kuma 59, turning 60. Varu garam town. Ewa nukaram town. Ha. Mwese muri muri naini, muri baba, same father, same mother. Same mother, same father, but nagato zunoti ninda kakura umisha wa mbago wana kumbago. Ah, njimai wako zishua shua ere, mai wako kubinchaye wachaye wakana ti, pati soka iti kwa wari mdiki. Tebutanga dadu buta umichiyo, but nagati no. Asida shizu wangu, baba waka beta, wase wangu, njimai wangu chaye wachaye wo, njimai wangu waza wangu utaya kuchake, nagati, ha, is she my mother doing this to me? Yeah. Hey. Ah, so now mom began. No. No, caller. I think you need your peace. You need your peace of mind, my sister. You block your mom and concentrate on your life. See, she see, I work there. Gavambozi, amenu. What block? Even when you so feel like you're never ever going to block, did she know? Buti, pamoja wangu ita introspect in open your eyes. Yeah, do the best. Nagato just go down the cinema. Check it. Then the balance thank you. Thank you, Ningina. Thank you very much. Shaka Oma Funge. Thank you. Ora sharp. Right. Divan Maya. Anti machinesgo. Kuneva no tanzi. Eh. Vana Maya vanzaro. Vana Maya msadaro. Divan Maya machines guira. Anjina nidi. Kuti kutsalangure. Manzoso bana kola. Vana chumira murumo kola shinyazi. Mai, shinyazi, wachimuti baby. Murume wawo kola. Hanti mashona. Banu kwa dama rikuwa, family yose wanyaye, wanzwa, nukunye iwa. Anzwa, nukuiti kwa mabiribo bina mai nya kushara. Anzi, kuna nzima, paketa kutengwa kuno, tumila chakati kuno, kutitengese kuru shukita mari singa iti. Ukatumila pepe ya kudai, kana mariba unga niza, vote nga kuchwaka shinyaye, ato kuti wakasadai, kuti ata uriwa kuti, wandi wandituka, ndiripe, kuti watele maria wake. Anti mazvona so variko vana mai vakadaro ndosaka mazva nditi vana mai vakadaro variko munzwisise ndati vana mai vari toxic noti vese vana mai kuna na mai vari toxic zveshuwa kwete vana mai wo vari loving tutaura zvana mai vari toxic kunzo uko kola hello ndaskira maskera sei taskira ukana makerao ana mai anetsai Yeah, in the same situation, you go to Arwana, mother, papa, when in a family is in looking at another go to Rava Moise Vajita. In any Kukunikazi, Kunoko Diaspora, but Dino Shanda, Chanda Shanda, Chanda Bura, Pan, Kanoka Mirachi, Nichi, Kawari, Ashitendi. And the even if you can out to Uraki, Chepo Chepo, Ukatumira to Uraki, Umojiba Mariach, and Nakatumira Chinchingesi, Smojiba Mariach, Saga Vaneva, Nava Viva Vano, Dachit, Vamunisa Vaba, Abana Satir. Uva it is a Ganaka cheap either. Unoskera ulingo utungo ulimuchu oto. Chinezi, sisine liga. Nufunga nyaya mawea na yu. Kama itanga kuitaura ndatuti hapa ndinda tauru hapa. Nyaya itupike ya uye hiru kutaura nesu angu. Nangana nini. Toni na mai. Kukata sauti ndakasia na ni mkuru mami nuti makure mangani. Katimai wangu kumure kandoba nende la kumurumu wangu menti. Kumurume yeye kumumuri kote la maintenance. Yesu nesu murume ne mwana avanaka na peace. Mwana atori na peace. Imi. Wana nuri pota maintenance waka mira sani? Ndiwa waru chengeta mwana. Saka ndiwa wakaenda kumufura kese maintenance. Ndiyo baga nufura kese maintenance, but mare maintenance yoyo waka isiru waka iwana. Wani ingi wa shidafti ime kwa ndiri. Uwoda ime marikuni mua mwana. Uwoda ndafti ono da marikuni mua mwana. Kana ya kwa nanguwa ya kurima, wano da ime mare kwa ndiri ya kutenga kana mbeo kana fertilize. Kwa ndiri, wenda kune mua manaono tuwa, wenda kune mua manaono tuwa. Aba la vira, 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 a
Right. Imi zo zvimakatarisa ava two vanodiwa. How do you always the relationship nebaba vamwe venyu vanodiwa vari two ava? Makutovaona nezvo rakadii. As much as isiri mhosva yavo kudiwa kutona mai. But pane zvinotoitika. Saka kugoraiti mwaisa mane kukogone kwedokora musamuri yako vana vakachinzo zvakanaka here kuna mai vakadai kana kuti mai vari kungotora mari vachingozvirovera pampinyo vachitambura. In fact ndakazozviziva recently kuti vana vango vanga vasina rugare na mai vanondibereka zvavanga vasina rugare na mai vanondibereka ndakakwanisa kuti ndikwanise kuti ndivabvise ndivaendese kumhuri dzekwavo. Alright. Kuna baba wavo. Kuti vanogara ikoko. Saka zvadaro ndakaramba nchizvitsvagurudza. Ndichoda kuona kuti hunye yakambotanga papi. Vakauya mwana wenhamba 2 ndiye akazokwanisa kunditaurira zvese. Achinditaurira zvese zvaitika zvese kuti zvakanga zvakamira zvakadai. Vachizoita zvakadai. Saka sei ngonyararo pamuno uyo. Kuti tikada kuti tiite nguva nemi chaiyo chaiyoga vaivharavhara kana kutotsvaga kwokuti tivatitume zvichokwadi izvozvo ndakazoto manje manje soga ndakazototanga kugara pasi kuti ndinyatsoona kutoti pai pakazonge pazodai ndichiti mwana angatiendei kwakadai ivo vakazomutema kwakadai vaizoti ndinozobvunza mwana zvinonirwadza nekuti ini ndaitoti ndiwo mai vandinototarisira kutoti ndiwo mai vangu but rudo chero chero amai vangu rudo rwavo neni hapana apa isi takakura takakura tichigara nababa tisingagari namai ende ezvinezvi takashaikirwa nababa tasarwa namai mai vacho unongochitarisira kuti ndiye mubereki anokuchingira pane zvimwe zvese zvinokunetsaka ari kutaridza kuti uvhumbamira wozoona kutoti baba vakanga vari nani nekuti baba vaiti protekta nekuti kubva tichisiwa tiine 11 years kuzosvika ndizotanga kuvatsvaga ndane 18 years pese pakatapa vana kana kutombobvira vatouya kuzoti vazotoona kuti vana tiri sei kana kuti zvakamira sei kana kuti chii chekutinetsa kana kuti pane dambudziko ratiri kusangana naro here kana havana kutobvira vakazvifunga. Saka izvozvi muri kutaudzana here? Inini ndakangozvipa mutemo wekuti handitaure navo but ivo vanouya kufoni dzevana vangu vanotaura nevana vangu nechingoonawo mameseji ndosiya zvakadaro handibvunza kuti mwana waiiri kutaura nambuya ndinongoona meseji ndongosiya zvakadaro handibvunze mwana but kwandiri as long ndisingataure navo ka ndinondoona kuti zvinotondibatsira akatondoudza meseji yekuti vari kurwara ndikati ina handina chandinokwanisa ivowo vari ikoko vachivavo vanodiwa ngavaiti pandakaita pakakwana izvinizvi ndaona kuti haupenyu hwangu ndinofa ndikashaya kana kicheni chaiye kana zumbu rekuti ndichemerwe saka zvinhu zvakangooma
zvinotishungurudza kunotidya moyo ina ndigonekana kutaura ka kuti apa pamataura wetopic yenyika yabva yaita nguva yakarerekera kwandiri ndine zvakawanda but hakwanise kutaura pane pamwe pamunomboita makumashows ekuti ndinomboti ndifone ndopandazongotaiwa rekinogetsi Pane imwe topic yekuti munhu enge mataura ka ichifanana nezvandiri kusangana nazvo kana nezvakaitika kwandiri ndikotadza kuzviburisa pachena But sometimes zvinoitika maini ndezvekudai munozviuraya nekuzvikuvadza nekuchengeta those kind of things mukati memoyo wenyu hai munozati sometimes talking helps and crying teko chako crying even helps and so that's why we encourage kuti instead of you muchiti manzo pana kolambo yaminina yaitira ranzi ndakatobata chigwere chemoyo and sometimes kokutoudza hanzi ani manzo achitanzi ndinovengwa nemunhu wese family kwete because mai vangu vakandishambadza kumunhu wese kufamily kona waya kutobata chigwere chemoyo ndekuti hakuna munhu anogona kuenda nokonfida mari achitaura naye hakwanisi saka titako inini personally ndakati kuti guys inini ndine munhu anisitodza kuregerera ndakatongobata ndakatisha kuti ndonoudza ani ndikauya pana papa live ndikati guys inini ndine munhu ari kumusha uko guys ndine chigumbu changu chekuti handifi ndakamuregera pana makore mukandibvunza kuti ndiani chei ndikakutaura ndikati ndina bamukuru vandakabatirira anditi ndinosvika pakutozokudza inyaya yachona yese and asi zvakazokuitika wani ndekuti ndakazotaura navo handika but ndataura navo kudaro still kana munhu achizvidefenda kudaro asingagoni kuti ashame muromo achikuti ehe ndakanganisa paenda kadai I made the decision yekuti okay matombo akaiswa zvi last week iyeyi nesaturday handika but ndichingobapetema chingobvedza kuisa ka ndakabva ndabloka ndaita kukeep my distance so sometimes we need that guys truly speaking we need peace ndakutaura izvozvo ka zvekuti kana kuti chii inini zvine zvandiziva kuti ndinotora medication yakawanda sei pandiri panapa ndiri mwana mudiki ende ndinorarama ndine chirwere checancer ati ndichishanda ndichishingirira handitaurire munhu munhu ndakakwanisa kutaurira kuno wani wekuti shamwari takasangana musouth africa munomu but tikanzwisisana nevaningi navamwe nehanzvadzi dzangu ndo vanoita sei vanozviziva kuti ndiri kurarama ndine chirwere checancer une cancer paikona Cancer, oh, sorry, usacheme hako. Saka ndiri kungorarama ndakadaro. Wakaibatwa rini? 2017. Kwa vana kukosa kubvisa chibereko chacho here? Chibereko ndanchiita zvese zvemakimo chichi nekuningirikina nekushandisa mushonga yechibhoyi. Okay. Ndikononge vadzikira pacho pavaida kuti vandibvise takabada ndarwara zvekurwara zviya saka vakatati kwanise kuti tikubvise nekuti ipapa unogona akurarama unogona kufa zvinhu zviviri saka ndobva ndangoshingirira pandagara ndakadaro svika ndazviita zvinenge zviri nani zvikanzi ezvine zvavaita zvinenge zviri nani but une something chakauri kushandisa here nekuti tiri kuona zvatiri kuona kuti inenge iri pastage iri nani saka kana wazouti wasvikira kuti ungaubviswa wozobviswa saka ipapa ndakangomirira kuti ndiunganidze wemari kuti ndikwanise kuti ndinochibviswa ndichinge ndiine mari nekuti dzimwe dzenguva ka ndinotera zvekuti ndega ndinozombotyawo kutoti uku hakusiri hasiri zviyezvo zvekensa zvekuti unongochiriona pano neapo kana kutasei zvazvekungoti mwedzi wese neunouya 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 uchingo yekupiriodi ndinotozviita izvo ndinotozviita saka pane pamwe pandinozombotiwo kana zvinenge zviri pari nani handitoteere saka ipapa ndakangodisaida kuti ndikangobata kana 1000 US ndokumbira bivi ndoenda kumba kuhanzvadzi yangu ndotodzokera kuchipatara ndonobviswa zvino kana ukaenda kumba kwakutora kuzimbabwe ndinenge ndichiendamba kuhanzvadzi yangu kuno kwatiri kunyika dza orit yano ndanotizonakati example nogona nokanganisiwa bvisirwa kunyika yauri iyoyo aiwa
kuzimbabwe andiende nekuti pandakatanga zvesizvo zvizvi kuti ndizoziva kuti ndozvandiri ndakazviziva ndiri kunyika ikoko saka kuzimbabwe handitoendi. Ah, good. Ina unobviswa kola. We will support you. Kana wakuenda, please tell us before kana zvaita so that timbomirawo newe pamunamato. Handiti pano prayer warriors andoziva inini ndasingazivikanwi nevakawanda andoziva inini anomira kuseruko zvokuti kana vayambutsa vanhu vakawanda maprayer ward team iroro. Rai yambutsa vanhu vakawanda. Just tell me before kuti ndakuenda manje cooperation kwekuya ndakudai kudai. You give them just a week chete chete vanokubatira munamato chaizvo chaizvo. Handiti hangu ndinotoda ndakambokuisira meseji ndikati ndiiseo kugroup renyu remaprayers but makakundikana kuti muendiise nofunga mune kuwanda kwebasa meseji akuda kuiona nguva iyo. Oraiti uzoisa zvakare meseji yacho ndikuad ikokoko uite one of them as well ugare pedyo hamuna chimwe chinotaurwa imomo munotaurwa zvinhu munotaurwa bhaibheri chete. Hamuna chimwe chinotaurwa imomo mungotaura zvishoko ramwari chete inspiring unongoswera uchingoinspaiwa mavhesi nziyo things like that uchingopiwa mainspiration kiri ikoko so zvinokubatsira newo kuti ukure pamunamato 12 o'clock itsingo chaya ini zvaunogona kusatonyora dzinongoti connecting inotori ndakakutanga nesystem yekungoti connecting tionesana kuti 12 dzachaya but ndee nditoripo maconnecting achiitika ndee ndiripo zvamuti tinonyatsa kuona 12 o'clock tinorara after 12 every day we sleep after 12:30 vanhu vapedza kunamata daily. Dzimwe nguva ndinombokundikana handidi kunyeba ndinokundikana because unozouya mne ndiri munhu akaridzitom family 1 2 chaidzo kadaidini hama dzangu chaidzo sandinoti hama dzangu hadzitondidi hatitasekana mikaitoita dambudziko ndikaenda kuna ninga hapana anoda kundibatsira ingori munhu anomira neshamwari nevanin'ina vangu vevava nehanzvadzi dzangu dzemumba vamwe vese avakola somebody is asking you hanzi uri kunyika ipi yacho ndiri kunyika kwamuri sisine. Okay, ari muSA. Ari munhu muSA shame. Saka wakanzi mari kuzobvisa chibereko kola. $16,000. Right now kuzvinoita kupinda mungu weChristmas ka zvemacherity pano pedu apa tanga tavhara. Asi kana tazosvikawo next year tozoona kuti waunganidza mari. Handi maybe tinogona kuzotiwo kune vanokwanisawo pano padiaries we help you so that ukwanisa kunobvisa chibereko ichocho. Tichiona kuti iwe unenge wabatawo mari waungakwanisa kuunganidza mari pa next year pa maybe kuna February tasunungukawo vanhu handiwana then tobvisai tokwanisa kuti tibvisewo uende kunodi uende kunobvisa chibereko chachona. Wakanzi government hospitals inobvisa mahara vachiri kubvisa mahara uri foreigner government hospitals handina mapepa simene ndochokwadi chiripo. Ehe, good, wataura chokwadi. Handina mapepa ndochokwadi ndibhadhare nekuti yangu chaichaiwa ndinoenda kuti pandinoenda kunotariswa ndinobhadhara 600 rand yechekup pandinoenda pega pega unotariswa ndobhadhara 600 then ndozobhadhara 150 in separate isiri pa 600 saka yese pamwe chete inenge iri 750 plus transport saka panenge paizvo bena ndichinge ndine mapepa kana asiramuka zvainge zvichinditira nyore. Kunodi kugadzisa chidhura cheasilamu chekungoti unise kuchipatara vanochisikana i ndakambochigadzirisa ndikanochibvarurirwa ndikatomboisa feki pemit ndikanoibvisirwa mupasport kupi kuhospital yeo saka vakudziziva vakuzviziva. Kwanzi kune chipatara chinonzi Coronation kuJoburg hanzi chinobviswa mahara unoiziva Coronation? Ndakakuenda vakati chi nichitange ndiri kunotanga ndisina kuziva kuti system yavo inopindirana. Okay. Ipapo inotopindirana vanoshare system. Alright. Kutotanga kuti handisi kuziva zvandiri kuita kuti ndiri kunotanga kuti ndiuda unotanga patsva kuti ndakaenda ndisina kana kakadhi kaike kaappointment kadhi katinopiwa kuti tizoenda nako handina kuenda nako ndakaenda ndichitonotanga.
zvokuti dai ndakashandisa passport yemumwe munhu but mani zvaizonetsa kuti kondikatadza kumuka ndozoita sei. Alright. Yeah, some more this guys, guys, Africa is a chinja, guys. SA is a chinja, guys. You pay something. You know, see something. I'm going to wrap you in Mahara. Zino Shafes, Archie, Bisco Mahara is public hospital. Mazvana kana uri foreign chete kangononzi aidhu kangobudisa chipassport chako chakana kuti chipermit chinonzi chiasalam chako chechia unotobhadhariswa unonyorerwa pachipepa ngatitika unotonyorerwa pachipepa guys. Saka so let's go with what she's telling us. Kola iwewe mapepa ako anite kuti unobviswa unawo and now ugozonitumira ukandione. Alright, then I'll tell you. Hey, when you talk about SAY, you never can go to the market. You see, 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 for the meantime, ndingati ndibatsirei nekuti ndinotoda ndinonida 6 weeks and more kuti ndikwanise kuti ndihile ndizotindasimbawo zvokuti ndodzoka kubasa. Lazine ndichidoo inini pandirizenge ndave right ndee ndichidao kuzoti ndizoitawo something kana kuti pacho pandiri kumba ndakazorora ndee ndichidao mari yekuti ndizonge ndichiti ndizvozvo. Saka ma kuti unganidze ehe uchipora ndizvozvo chingirira ndichitanda inokwana chete ndinoita sei ndinoendera mberi inokwana nekuti izvozvi ndine imwe yandinenge ndakasungirira zvanguka hazvirevo kuti handina mapiritsi ndinotenga mamwe acho andinotenga ekuti ndizvikwanise kuti ndizvibatsire o anidzivisawo marwadzo kana ndichinge ndarwadziwa. Handingati ndingati pari zvino ndiroda kuenda kunoitwa ndirikini aiwa ndimbomira kuti ndihileo inini kana ndazviri nani ndinoenda ndichinobviswa ndakasunuka ndichizoti ndiri kubviswa kwete kuti like ezvinoizvi ndiri kufesa zvakawanda sineri. Saka handikwanisa kuti ndiende kunoitwa operation iyoyo ndiine pfungwa dzimwe dzandinadzo una kunge ichishota mbijana hayoka but handikwanise kuti nditeo raiti varoda kundibatsira vacho vandibatsire kuti ndikwanise kuti ndita sei. Aiwa haiko zvine chimbomira chimbounganidza mari yechikafu chako sezvo uchiri kugona kushanda unganidza mari yechikafu chako wounganidza zvaunenge waunganidza izvozvo tozoona kuti vashotera papi tozokubatsirawo papapo. And you are very honest. I like the honesty, the honestness that you are telling us. Pano. No dangalungu muna kuti ndipei heyo mari iyoyo but wati aiwa mari handidi iko zvino because ndinozombotana kunganza mari chikafu ndikozodai watotaura maplans ako. Andidi sisi pandiri sisimeliga andidi kupiwa mari mumaoko nekuti the moment yamuchandipa mari ka dambudziko runobva rapinda inini ndakotanga kutaura ichoreti mwana wangu anzi zvakati aiwa handidi ndoda kuti imimi kana ndakuti ndakunzi ndaa tongo ichitagara hatipi munhu mari yedu maoko kola ipapo akuvangotaura kwasitagara isusu cho tikakubatsira panapa hatipi hedu munhu mari maoko kana chinda kuzvo tongotaura kuti tabhadharawo 5000 yedu kuchipatara chinda unopedzisa balance yasara ndozvatinoita hatipi hedu munhu mari maoko. Ndozvandimba kupamuenzane zvekuti inini zviri nanika pandee ndashoterwa pachepapo ka inini ndotora yandinawo ndokupai imimi munondibhadharira tinotuma vanhu kujobhe kuku vanoswera vaenda kuno varipo vana kwini havana naLorraine vanoswera vaenda kunobhadhara vanobhadhara dondiwari kana zvangodaro tinotuma vanhu nditi mari mumaoko ka zvinenge zvakango haiti mari mumaoko mari mumaoko haiti haiti. So I hope you will subscribe in my comment section. Next time, most of you hey, Mari Muni, say number, Munango Pua Mari, Aokuna, and Pua Mari Maoko, Mari Muni Ungan is a Yoba to go back and the Coco, Nukuti Mangan, the Summon Tray, the Gaza Batram, Nukasimera, Samaria, because the night was the night. You don't go back to Quarry Queen, the Coco, can I medical bill, Kuchipatara, can I school physic, Kuchikoro, and Timashwana, Dusatino Soita, Isozo, unless you were an individual, Kuchi, and Dudakumpango by H. Kafundega, that one. Atikuvhariri panze zvachose unono mupawa wako asi zvinenge zvisinei nani nasisimeni handimaona saka ndozvatinoita andiselina mapina number zviri wrong instead of 0 maisa 284 andiselina
Bisai tu yomuse 084 kana muri comment section admin and Maisa 284 instead of 084. Kola, thank you very much for sharing your story with us. We are with you, Antika. Don't forget kundi tinta kusei, Antika. Kundi bata kutatua ya vatichi baruku ya kusei tiwe. Kutuwane kwa shidaku pamadula kuita usei. Tiwe. Pamashirungu na tutanga ijoja menu. Eh, kana wakataka kuto viseko, no problem. Tina treasure. Ino ngongani zwa kuna treasure. Leo garae koko. Antika. Kana kapa garani mari yuko makore 8 months. Angata zu garani mari yako. Yegutu zone ndo kushibiri kwa shiti. Aiwa kasika na aripo anoti nini na angu ndinae kwa shida kuhisa. No problem, anongo visa. Ino inda kukune bukura wala wana isa. Kune kwa wano isa maza. Meno kuko kwa wano isa na tresha na mariza wu. Zinono gazo ino varikwa ikoko. Hansi she needs a medical intervention as soon as possible. But murukunzo wa problem yake ere mkoma John. She's got a huge problem. Handiti mwona. Ashibese kutia manyo kwa operation izoshi. Handiti. Asata ningirira. Asata unga nizanoti. Paletu operation achata kumbogara chijiga. Ndi house kill. Achita chijiga. Achipora. Achita say. Kushika kuzura bus. Hana chata unga nizasofa. Ani vana. Ano zodi. Murukunzo isa. Saka ani vali dipo inti papo. Tongo na matati marivani mpaka mchengeta. Kushikira. But three months. Saraka izitishike mna juni. Una February. Ovaenda kuku operationi. Antoine. Mm. Amen. Thank you, Kola. Thank you very much. Thank you very much, Kola. Thank you. I'm so humbled. Ndino tenda. Andizi tu wawo chingani. Wataura nyaye kuti. Hei, tikashaya malezi. Ndito gwara. Mtu nama mwanto ufone na kufona. Kutu naimi kwa muripi. Kwa live. Murukupi na mkuvai. Saka shunutu unato jizota zauti. Even mastrisi umomumu. Tutu mbona pa mumpa nombo nyoko. Shuma posti. Mwe kufara ujinzi. Tega kunza. Ah, isusu kwa sisi meri wedo itadiza shakwanda. Tutanga tisinga mbofungi. Ndito nyo zuti. Ah, saka mastrisi wa natu ninyora wa kutu narudzi. Saka kutayari za narudziza. Pamoshita na jode isusu mwe ya kareme kwa takapora kutayari. Nini chiwona. Kaisi nikasa komenta pa ya msa kuna nisikuona. Nini chiwona. I really appreciate mastisi mtukuona cheko cheko diaries mrukui fisa pa mepu asini notu kumboisa kwa bambi kutu ya notu atide edu glory asini I'm so happy kutu at least focus chinangwa direction ye deye nikikiri ye diaries is now taking a shape iliku buda pachina chinangwa che diaries chiliku buda pachina chega As long murukumborara machete zvamuri izvozvizvika tinokona matire kuti munge makasimba every day nekuti imwe tori mapiritsi echirwere chatinacho. Thank you. Tinokwanisa kuti titaure naye nyaya dzedu kana pamunotaura muchitaura mukataura nemumwe munhu muchitanya yemumwe munhu ka inototibatsira mukati memwoyo medu inobvisa bundu riri mukati memwoyo medu nekuti vamwe tiri marejected takatorejectwa nehama dzese kana hapana anotida kana tikasvika pavanhu ka vanenge vachikwenyana vachiita sei vachiita sei but unotozviona kuti apa handidiwe apa ndinodiwa. Thank you my sister. Wandisifadza nasindo vachaopedze umambo. No, it's open the mango, guys. Last. I thank you. Thank you.
meso kwandi andine andine muna notitega ikoko but makangotaura chimwe chine ndine vanotega vanozoti kuti boindika mutega uyu anouya pana pachimhanya boindika mutega uyu anouya pana pachimhanya oteerera nyaya tozonotaura kuseri kuti madzidzechi toisa ansa pasaiti. Thank you. Keep it up. Thank you very much. Thank you, caller. Right. Saka dzirire iyo tataura pana pandiroro ndiroro wozodibata kuseri tozoonauti aufa uchindipawo mapepa kuti ndigutsikanewo kuzve chokwadi chokwadi nyaya dzekenza idzi dzechokwadi zvakare kuchipatara wakaenda tinge taonawo nokuti kuna mumwe asingatozizendi kuchipatara nekenza ubva enda kun'anga unogumireko saka at least tikaona chero kun'anga uchienda hako asi takaona mapepa kuti zveshosho uri kuenda kuchipatara aiwa tinenge tapo. All right, thank you, my sister. Thank you very much. Yamai ikai, block and live your life. Yeah, and I'm not going to block. I'm going to cover Sierra Cataro. But in the Kutunga and Rano Penu, I'm going to number a bachim and Rano Penu. When the Kato blocker, Vacho and Ninga and Junior Susoto, we are Nifarin, we are Nifarin, Anuya, Anuya Ninyat, Zakatai, Anuya Ninyat, Zakatai, and no, but that top look, I papa, this was a little bit, and you are tanky. And this also, right, caller, thank you very much. At least to Akuziapa Gumira, Kutindova in Landakadai. But it's so sad because my name is a gap pocket. Pako nevaningina vako patove neruvengo hamuchatoonani nekuda kwezvirwe kwa mai. You see what I'm talking about? Hamuchatoonani. Thank you for my love nema legs. All right, thank you very much. Kula rikanditore vamwe vanetsa nemako ndekufona wapa tinzwa kuti vari kuti kudii. All right, sharp. All right, hey, right. Oh, Katie, Anze, love Zimeli, whether right or wrong. Aiwa, pane ndiri right, we ndudzo kuti ndiri right. Ah, iwe, we are uta roti, aiwa, iwa, sisimeli, apa, apa, ndizimanya zinchikuda, aiwa, apa, mabaisa, apa, mabaisa. Do you know, zikuta mningi naka, kundudzo, honest truth. Chuka disinga pusukama, eh, truth breaks no friendship. Pane ndata za guys, aiwa, nyanso uya kuta, ah, paya, sisimeli, paya, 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 ndo pa makanya beans, paya. Do you know, mdrimundo, nyema nuka dirisa. Right, kola, hello. Ndasikira masera sei kondi. Ah, dana chinzwa anga katerera chirongwa chama toxic mothers ichi. Ah, ini ndakatozobloka ndaona kuti ndanda akutorwara inini like ndanda tomurwere nekuda kweku abuse yachaindaita kuti isusu takazvarwa tiri vaviri mumba medu handiti. Saka zvavaiita zvekuti ini ndakabva ndasiyiwa nemurume ndopandakati ah rega ndinotsvaga chibasa kusouth ndakasvikawo south ndikawana basa ndikandavasiyira vana vangu saka ndakati shandeshani ndichitumira mari ndichitumira mari mari yeschool fees vanotora vachidya wozoita zvekunzwa navanhu vanokuziva mandoti ah ko mwana wako ari kudzingwa chikoro zvaita sei handiti ukabvunza i3 weeks vasingadaire foni vasingaita sei ndikati oraiti ndikapota ndaakubhadhara kuchikoro straight mari yechikoro yenya vakabatikana nazvo futi vakati makundireva nematicha ndichikuchengetera vana vako tatomakana vakufamba vachitondireva vari kuhure kusouth africa ikokoko mahure tikati ko dambudziko raita sei mama vana vayo vemanje havachabvumudzwa kuta sei kutaura pafoni ukafonana namapasti two dzemasikati dziyadziya otobva unzi vana vakotsira ndoti 2 o'clock zvokuti ndati vakotsira ndopa ndakazoenda kudisemba ndasvika dhisemba ndataura nevana saona kuti vana vanga vakato like kutonzi anenge angotaura chete panobuda maive saka vana havana kutaura pandakaona kuti vana vane fiya vainayo ndobva ndaigara navo pasi ndikachii chichikuita zvikanzi ah pane mweya wangu wandibata chii ngatichidzokedzana ichi patagadzisana nhamadzoka saka pandakadzoka paya pane mikanda yaiitwa nemadzimai iko kuzimbabwe ukasiya vana futi papapa uchinzi tagadzirisana handina kwekuisa vana ndikushaya ndoita sei handi murume ndakasiyiwa ndipo mai vandikuti asi vatovandichengetere vana handiti vana vangani vana 2 okay ndasiya vana paya paya ndichibva kuzimbabwe ndajoina mukando $100 pamwedzi yekuti munoti mukajoinana then mokweresa vanhu weunza ma40% mari yodzokera mubhuku ichingotenderera kaiyai iyo ndakaichovha ne ndakaichovha gore rese
Taka chova ni chikana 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 December bagano tambiri wagaya ni manu mari 2016 manu wagatola ma $4,000 kwa mkandu inini like yaka goyo muswa 8 mari mkandu ini izo chika muswa 12 chikandu mama wagatola mari kukuta soti ndine $4,000 ndina yoke kukuta sim yevusha nisa $4,000 $4,000 ya chako wana kumkandu mwenomu. Kutoshika wakato pinda mudia lekuta watange kana kudii kana kudii. Lopa nakenda kuna kunevano bata mandika cha amari angu ya shikanda haiwa mama wakato la wakato saina hapa. Nikana wavunza wakabotanga kuto popota shikanda ndukumu wa shire embe zavana wakopana kwa kupi padara ere ukundika nene luka wapopota popota. Ah! Banda nyara banda sila nasu. Tuna banda hapa confusion utiba nando wa sila mikutichi basara nkili wita ndo basara wita maregula la masaka ndo sila wana nana hapa ndi wa amai. And I see a Joanna and a Zokashi. I don't know what I always manage. For 1 week, for the ones Manarwa. And it's what he secondary tests on the 2 million when the watching band, the Bushka and Abiram sets in the Manawa winning. And then the Kuch part are ashamed, the Guinea check government in Nevada, 2 million. Not in marriage, only 100. Woman, I can have quite a white or to a Kamarika or Baba. What you do, what is a Kamushongashi as would be. Mwana abunzo tola wafoni andaka saa faushika bandaka zongoti ndaka zongokira basi ndika jaa ndikatasi ndinongo soka kusimbabu ndo gani wanaongu panekutia jinezi maria shona alisha iwana chikafu cha ishwana kwa jufona every week mruwa wakapira mfiliji amika siwe nishimika wafiliji nivana amika shubona chukubika chakatini watoni pa mtoro ntrebeza nivana wako saka ndaka zoshuka pandaka wano ipana pashi ndaneta ende mubanu wane nga wachukuza wano kuti ihure ihura anasha arunita ndu kuchengeta wana waro pana hapa anasha ano njitila ndu kutambula nivana umunu maiwara kungotora. Sisi wangu
Thank you, Faria. Thank you, Chipo. Thank you very much, Kola. God bless you. Shanaka, don't worry. Can I cut a block of bow in Bunji? I peace. And never give a gare coco. Shaka, Zazavar. Shaka, oh, my dear. Kola, hello. Kola, hello. Ukafona mune live. Ukafona manje uri pa live. Zvacho. Guys, musafone mune mafoni 22 aniti. Kana makufona wagamchirwa ndaona ndaku receive call yako pa. Chibva dzimwe mefoni. Kana wanga uri pa live ka chibva wambobva pa live kuti usazvinzwa uchitaura aniti. Because usikuno kutengeta to disturb kana ufuti. Andi mazviona. Right. For 19th, give a my Magam Chimbota or Musa judge, guys. Don't judge Amuna, Ashita running by cheat up. And Majona, Pama Facebook up. Majona to an Akarimiroga. Majona to an Arfamba Kunzakata Crash Norim, Majonaga. Van Arfamba Crash Norima pants up. Kukutura Konga Kusina. Van Nakua Chitura. Sakachins, be kind to everyone, even Mastis Mamunfamba. Because Unun then and the Munun Tangan the Muna Nigaka to Takura. So Arkuto, I'm trying to go through a lot. And Majona. Kola, hello. Hello. Zimai phone, Masuri. Right. Maskera say. Maskera say, this is me. I want to say that in the Sura. Hey, Munawe, remember Kadaro, not Murimai Kadaro. Sisimeli, in Nisha, Kotaro, and all the things you did by Nisha, Nita, Shakaita, and Wim. Saka, I'm going to go to the South.
Nini ayo yo?
Ninyi matu, ninyi yekuzo kunzi uramba munu yu matombo. Ayo mungu zwa kama prisa ni achi uura saka kana wakato zwa wana sapoto uchoti. Wakato shuka kuta ya wabili wakwa shukuti itaita wakato prisa na atika decision yate. Maria shagini wase, twa Maria gorea pera, nga shizu ina kusuma kwa. Nakamu ya gini Maria pas, cheti na wakula pa rasta mbeni utawa nimea. Kuto shuka mshirezi na kati, jika tine ngini change 15 rand. Nisa naka kununga nunga uma, kukuni ma info, mandaka nunga nunga mpeki. Yashika tukanzi, ah, wana iti wakona wawia Maria ku. Ndaka, wanda natu unganza Maria ku, saka tufana tichwa kire, mananzi. Saka nini marina naka shanti, sasa, tisa ita, tisa tende sa mwombe. Ndo kutosela Maria ku. Ndaka, wana iti sifere, nisaka naka shukadi, ndo vabadi mpaya. Paita, ama isha Maria ku, yaida umombe ili furumba mzanzi, tupa hako shengi lwa mapisa. Na hiyo ndo vati na kusha, tupa hako shengi lwa mapisa, kuneo ya waida utenga mwombe. Ndo vasi ya mari, ni mkumu. Ndufa Maria ya uya mwana kachwa kira zimbosha. Pira. Wa kufika ya lewa na manji. Vikatuni ya fees. Mano din. Mano uja. Aga peta. Mungu sako mwana wazi. Mwana wazi. Mwana wazi. Mwana wazi. Saka nakazo kia saka nda kupatara. Kuti ndoto uwira. Natisha wimana. Ndoko nendi sa lunch. Ndoto mwira kana tuma simba. Kana tindo tumira kama liku. Kuti ndemu. Ndoto mwira zimbosha. Kana tuma puti. Mwana anga suka sani wana. Mwana wifo mwana yoyo. Niwe grade 5. Saka mete mo, ndio anacho wila nao. Mungu pawa maputi kana ni felicity. Awa ni ucho kubatizikana. Fizi, ndio tumina mete. Mungu adara. Saka kwa wakamu ushizi wae papo. Every month, ndia ibatisa. Saka kwa wakamu ushizi wae tumarezi kushikila kwa kuhingi. Kwa mete mo. Kushikoro. Mzimbo yemu. Mwana wee kupaya maritakai wana jashu kutu unoku na kutida chizi. Mwana kutu wame jimbo ya inezi. Ndufa laenda kuna headmaster mewa ya wasa wakuti ndisho. Shukanzi tisha wa mingini une uchotu usinambasa wapapinza mwanao yushe mati. Oh! Kuta kutingisa msukuru, kusikuru, wakapinza mwanao yushe mati. Mbaya headmaster mwana waka kasira wakupi ikaduba kanzi. Nima imu nima waka itaseko mme. Ndufa mashobo shoto kwa shukuru tuwa ya. Masita wakati. Mwana ujitwa neza. Ndufa ndato fona nda pinda murase begi. Ndufa lafu na kila headmaster. Ndufa ofu ni satati. Saka chapina mtando batisa shunu. Mosika pangu ndu sande makuseni 6 o'clock ichichaya mafana ndi mapangu ndu mukarire kombi yakachakachakani tasimira manam basi bavali dzimira foto zvikanzi ndibavali dzimira next to kanzi ino racho vanhu kutumira mari yezvizi ngaende vato zvitora zvavo pako dzimira foto sesimeri akanya batisa zvinhu mongo zvavanhu vematex ehe anda nazvo ivani ndanazvo apa sinyo imanje pachikupa kushindotora vaya vakatenga mombe vakuda kushindotina mombe yava handiti mandoka tumira ehe Uya wao watu uchaka wa manuto tina mwombe. Washi foneru wa maichie ya mtu tina zaya mwombe ya maka mingila wakazi. Ini. Maka tumina mani yacho mstara mwere. Puwa ino wa maka tumina. Uwa mwombe mwombe mwombe. Naiveduwe. Naiveduwe. Andina mwombe mwombe mwombe. Iyo wa maka tumina. Apa apa. Pandai shanta pa chuta kaseki za kutindisha. Mwishikanda watu sana futi maria. Wana. Wakazo. Shukanda kazo. Shuka pakuti gore. Wakazo. Pera. Wana watu wale masa wira. Bali maiwe kubereka. Dakazo zvoka pakura bana nomuri ma asina zvino notozva kuti ah havasina ivai gara na vavasi vakichira age vazita chizvinyani. But Saka izo zvimwe. Saka izo muri kudii kama uri sei? Ah kama unotonetsa mai ni nokuti chero kuhama dzavo dzacho. Pane pakamboti mwana wangu sekindi bhoni ah arwara. Anga ane tuchi nesikuyo rokusata ari kuno waverana mai zvakatanga kuye kuno kusati. Nokuti ndiyo vakatumira zvinonakasha. Wazo uya shikanzi pane mundi zaoka pane ngini ngiku kuti aini zaoka mkululira ina njina saka panaka mbuya kuno kuta kambo tazwa ina iti tia kambo ya kuno kuto kanda rongi zero washasho kuti yembe unopuwa yembe chichi mchikururi wajinyo kati mwenda puwa zukuzo kambo me wangu saka pakazo ya mini ngina shikanzi ande kumbakwa geti do zito anginga chengeti iwe anka chengeti iwe nomuru mwako ni mwana wane kabireka uya ndo kunyengeru wana maendo kubunga mzera na maendo kuya ndo maendo kumira pa gedere kembi uya ndo kupinda pa nela mkembi ndo kushikandu kuhungetu ili matenda angu una zato kovazu ni katinda wanecho mwana wewe ane 2 weeks pata nena kube wana mwini mina uya pata kazo kwa wala utaka nunga mzana waka kuru waniza anga kafika because nandaka chikuru nuru washo ikuno ndaka famba 4 kilometers kufa kumba kwa ikara maikwenda kuchembi ndaka mwane la mwana neta uro yembe zanga kafika that's that style. Iyo wako mwana wano uzitengela kwete kumchengitiru wa mwana wako ni mwana wanda kashara. Chaita zi esu sudufa dafi nganu mlingina wako mkebi kutuwa wano mkeza wadu kumyeso kusale sina kana chike kutuwa wadu kakumu. Wadu kakumu paku mwana makuse na kampa wa chiwi ya mai. Zikanzi lufa ashka waka nuka paito na ya apa zimbaze tega na mkebi tenda shukushe. Paito na ya mkwa wapinza mbamu ya ndo kukar. Zikanzi mbiza waka pao ya zisi zoto waka.
Ndikati mai, hadzizi zvoto kwakapinda mutupa karongedza. Hamino pinda mode kuri kuchiri kuti murume uri mumbamo wakagata. Mai kuda kupinda motarisi. Sezvinewo shimana chine choisi makumi makore zvinofa zvatanga kuchema chema. Zvikanzi mwana ari kuchema tora mwana tawe na yetano. Zvinodza mwana ndava pasvikanzi boisa mafuta pa stove timupe. Mwana waboisa mafuta pa stove. Ndikati ndozvavamupa mwana ndobvabuda gararo yare here nhovari. Ndikati mai mutanga kuramba kusimudzira kupopota ndikati izvo zvinopopota mati mwana wanga akatwa nenhova nhova inogona ngoti unogona ngonyarara ipapo hati kunonzi mai vake ndo vaiva chipopota pano mari kuchinyarara ndikanzwa 20 kumhangoi ndinozi vati ndakaripiswa mombe 4 mombe 4 dzinosvika baba dzakaripiswa baba vakanzi ngavabudise mwana uyu wataura izvizvo hazvo hanzi kutofonera hanzvo hanzi dzavo kuti uyai kune shoko kuno ndakatumhangoroi unoti chindingauraya mwana wake ini kungovadza ati nyararai mwana unogona ngonyarara zvamati wabatwa nenhu vanhu vanogona ngonyarara takangogasarai kupana kuzotsiura kwandakavaita kukanzwa toni kumhoro saka mombe fo dzakatoti nyikai baba raiti vakada kutora kuti futaka nyarara chero pane upasha nyarara unokutorana nemwana baba vanga kuchisvika pakushaika zvavo kurwara kwakaita baba vakungorwara chimbanzi zviya zvokuti chimwe chivanhu chondii ndinochiona kuti chikafambira zvinopera kazvaiti chero kati uinde kunati baba ukandipawa mutiuro kuti uye nawo unoshaudwa zviya zvokuti kana newe vakasvika pakufasofa baba vari 3 years nhumbi dzava hadzina kubatwa vakaramba nadzo handaberegwa ndaberegwa saasiwo asiwo hamusisi vako ava munin'ina wako isisi vako ava vekukupa hembe kana vaiteverera mai vachinokunura hembe dzavanga vakupawo vaizama kuita sei saka mukwasha akatoregawo hembe dzake dzanga apiwa vakanga mazviya zvavaimbopuwa uyu ndo wapa mwoyo baba uko wapenyu vakashaika vane chiyezi vashaika hembe dzava dzisa dzabatwa munozva kuti munhu akafa chivanhuhomi hembe dzava dzinobatwa vakaramba nadzo vakati munoda kubata hembe kutsvaka kunditorera mombe dzakasiyiwa nomusi pano saka vanozidii hembe idzodzo vakaramba nadzo hameno vakaramba nadzo 3 years baba vakafa 2016 December nazvino zvindi zvamai venyuwo zvakangooma nadzo hembe dzemufi dzodzo mumba imo pedway ha zvakaoma paka wakazobloka i bati wakadaagood good kona hello bat nanichiti bati wakadaro iwo kona nanichiti bati wakadaro pedzisenyu nini bato vakadaro iwo bato vakadaro aiwa ndikureva uyu ari kunemwe fani mimipedzisa ini hai thank you sisi nekuchaya nyaya yenyu thank you very much mani thank you zvakoma kola hello nani haisi foni yavamunetsi namba dzavamunetsi endai papeji pavo endai papeji pavo namba dziripo handidzizei nemusoro ringa rinda kupai orit ha zvakaoma haiwa guysi ha zvakaoma ana mai anini kuzviona kuti vana mai vari kupadza dzimba dzevana chaiko nokuda kuhla kuparidza dzimba dzevana chaiko nokuda kuhla chaiko chaiko kuti chero ndahla inini zvokuti imba yazodii hazvina basa izvo vamwe vana mai saka ndo vari kuunzira vana makesis mai mwana ekuti even mumamarriage zvinhu zvavo zvisafambe zvakanaka handiti even kuti zvimwe zvinhu mukati meupenyu zvisafambe zvakanaka nokuti kana mai vako vachigona kukuvenga semavengere akadaro uye vachikuona kuzoti usiku vanoita sei vakaona mukana wekuuraya havagoni kuuraya here ndo mubvunzo wangu havagoni kuuraya here vakawana mukana wekuti vakuuraye because pane nyaya yandandichinzwa nomwe munhu makuseni masikati hameno kudzadziri kumanguva samwe bhiti makuseni ndarwadziwa nenyaya iyo guys handi kunyeperai kana pane nyaya yandirwadza nyaya iyo ndarwadziwa handa kuzomuudza angu pafoni ndabudisa musodzika asi zvimusodzi zvatomboti doni doni ndatombodonza zvimusodzi mufunge achindiudza nyaya yake
Hanimaona, datomboti singele utajumusuwa zimufunge. Imi, kana ave redi achakufi grainya hache mchazo inzi kwa inyi. Kana ave redi achakufi grainya hache mchazo inzi kwa inyi. But ndacheva ndarwazi siwa. Dati na emari, vanavenyi munu wapa sororini. Zororo vanavenyi munu wapa rini. Vede umo munu ungo kura ere, shushinguwa neta. Ungo shabaku nunze, akuno chembera ere. Ulefi chinguwa neta. Saka vanavenyi wano zorora rini. Shumujunzuno yisa ngana nivano katumope nyuka. Vede weka. Musa mukasangana nevanhu masititu mukaoma mukaona umwe vanhu vane hasha vaiva estereka vanenge vachipenga vari very vane ukasha ka guys ka musapindurane navo ingodarika ema comments anenge atouya kuzokutuka yaya umwe munhu is going through a lot yokuti hana ukudza anotongotora first chireke kune the next person ari padzi nai iwo kangoenda kunotaura zviri zvichete unotobatana nacho because ari kuita through a lot anyaya anasi andirwadza asikana ndarwadziwa. Anambo zatu kuna na mai wano tlavana wavo ini. Antinambo shi ziwa beduwe. Andar waziwa. Asungo te apana tinga goti kudi edu. Tatumbo donza msozi. Kudonza msozi ya kumo zati kana mnachukuza. Ni ajo nita unge urkutu wasi. Makambo na mafiri mwemu Nigeria ya. Ma Nigerian movie zato gratis ya saya. Unita unge urkutu wana Nigerian movie. Chere chere kutu angorutu wali picture Nigerian movie. Uchuzi kwa nya yoyo maimwana. Achoko uma. Life ma wana askana. Life ma wana. Saka vaduwe kana pasi na pao mwaru kufona. Mukufamba umurika iti unze wana ya ningirikiri ye mjoloi. Mukufamba umplisi chikumbiro wa madiaris. Mukwana na warukunya nyaku chema. Vachipopota, vachipenga, vachidini ukuti. Chirusu na kukangansira anungu kutuka. Anungu ya chungu kusha uja kwa nyura kumi ndaka anungu ya utek newe vaduwe. Shumaju ningwete ya mchingwete ya mgemsinga wa ningu bloko waka nyarara. Munu ya ninga chitove nda through a lot mufunge. People are going through a lot out there. A lot, but kukushitora kuna kukuno turira akushina. Right, if I say my phone, I would get to go on phone. Call hello. Hello, sis, mommy. Murisei. Hello. Hello, Murisei. Did you like? Eh, ndripa like. Oh, okay. Mama said that you pick him up, talk to my dad. Ayo, what? Tina Tawara, you do have to talk. Okay. My mom wanted to answer, but how I can put it, because I don't know how to, and this is what Ngaita say. Basically, she doesn't talk to me. In the no doubt one relationship now, star now, but Iwa Abadi, she, for the last Ngati, about 6 years or so, she either blocks me or she doesn't respond to my messages. Why? I don't know. No, Mnina, it can't be. Could you just like. Kungofonera mai vangoku bloka kana kusadaira phone person. There must be something chakaitika kumasuro. Maybe jaro kufunga kuti iwe chakapera, but iwe chakabatirira. It's possible, but apana chinhu chekuti vakaedza a few people have sort of tried to ask her, and I've tried to sort of ask her, but nothing really comes out. So inini kukura kwangu ndakakura for the ndichiri mudiki ndandiri ku kwababa ndakakudzwa ne my parents ababa and then mama ndo vazonditora ndachikurei ndava vandichengeta a bit and then I reconnected with my father ndachikurei. So pakureconnecta ndakava ndapedza uni ndamunograduate and ndakava invite kuti vavewo part of it. She didn't like that to start with. But you know, the next stage, Nandakurora, Ipapo Pakaita, a lot of back and forth, Kusawirana, and I think Dopaganayo Tanget Branya, Ipapekuti, I wanted my father involved in Yatakurora and in my life, basically, because Dipapo Wango Dinoasiva, it's not like Dandwasi. So, from then on, that's when things, I think they just deteriorated. And she basically cut herself from my life. She wasn't even there. After, even now, she just chooses not to be a part of my life. She will say she is not there.
if I just turn up, dzimwe dzenguva ndovana varipo, ndovaona, you know, totaura zvakanaka, tofara. And then after that, nothing. You know, she doesn't call, hatitauri. Looking at you, Kola, looking at you, Papa, picture, you are very young. How old are you? Usaka rakoma kore chaizvo. Ingoti G20, G30, uri kuchi G-late 20s. G-early 30s. G-30 straight. G-30s. Right. So your mom, Muna, are kuma 40 something, kana 50 something, right? 50s, yeah, mid 50s. And I'm trying to figure out kuti right, wakakura kusaidi kwa baba. Saka toti mai havana bond niwe. Ndizvo. But still, she doesn't have a bond. Why would she not like talk to you? Why would she block you out of the blues, personal anything? And for that matter, okay, vanga ni wari kumbakonyi wari kujayaspor. I'm my only daughter. And she has another, my brother who's... Right. Let's start from there. You are the only daughter she has. And is it? Because it's buddhi wako. And they were uruku diaspora. And is it? Right now, mazivano wana mai vanucho manyani vanu uruku diaspora shokudaru. And is it? Yeah. Hey. Vopo wako venga iwe uruku diaspora. Shokusa zivaka na vasukuru wavo. Shokusa kakuchara neyo shoku block. There's something that you are not telling us. We want to help you, but we can't help you if you're not telling us the truth. I honestly wish that there was something, but the only thing I can think of, honestly, me involving my father in my life and like graduation, because she was so anti my dad. Vanga wasinga and this uti vaka rabana say, but mention of my father was not a nice thing. Saka inini pandaka zokura nda kuti ayi baba wangu, I want to involve in my life. I want to get to know him. Moreover, baba wako ndovaka kuchengeta handiti. Vakandi chengeta, I think ndichiri like up to 7 years. Is your mom in diaspora too? Okay. Is your mom in diaspora too? She's in diaspora. Oh, where go? She's in diaspora. Oh, okay. Okay. All right. Maybe that's the case. All right. Can I vary koko? So, I can't wait to say koyo in Tian. Do you have a I think I was. Okay. So, have you ever tried to find out from your mom? Kuti reason yavo? You go to the station, yeah, because look, my name is not going to be able to get a person over lunch or something. But mama, inini zvikuti kapa peda, I'm not happy, mama. Muri mai vangu, and is it? Dzimwe na wenyu zvikuti ndiri kurwadziwa. I'm your only daughter. Nemai tura muri kuitai. Kana pondo kuna renda kangasa semwana. Ndisingazivi ndakangasa kana ndaita chimwe chinja kuitai. Ndisingazivi. Chindi mudrai pachena mana kuti kundi blocker. Nekundira ma action wakazvitova. Andiona. Mukuso ndichi dzosiri ndoita sei. Ndipo dire pachena ndigadzirise kana pane pandakadi pandakakanganisa. Maybe she will open up. I've tried in different ways. I've tried kushanisa vanhu vakuru because go approach her directly, it's a real challenge. Ndikutaura navo. Ndanga kutaura zvakawandisa zvekuti I can't even reason now and ndinotya kuti vakuzotaura kuti wandituka wandiita sei indisina ndichida kutaura navo. So basically, are we right to say maybe vakarwadziwa nenyaya yekuti you involved the father apa vanga vane maybe vane bitterness na baba wako kana kuti vane anger towards your father? It's very possible. But at least she should be open to you kakuti wozive kuti zvinhu zvacho zvakamira sei. Yeah, it's possible because ndaedza zvina apana chandisina kutry apana chandisina kuedza sismeli ndaka my first pregnancy I had a late miscarriage ndikaenda hospital. I lost a lot of blood ndikava textera that mama ndozvaitika in hospital. She did not respond vakangu zvangu sara zvakadaro ndikabuda I had my next child ndikavaudzawo kuti you know I'm pregnant, I'm having my mwana. Ndikaenda ndikanovara tidza vana pese patinobatsirwa tinenge ndiri ndega ndichizvionera nevana after everything ndozonovara tidza vana after kuti ava ndo vana vandaita after that
I don't hear from her. And she communicated now to continue. It's just a dead end. If I try to call my brother, because I have a phone and that, but I think do I know where I am. It's either I'm going to Jotawa, you know, Varku Geza, or Varku Geza something. Reds are footy, very busy, Varku Geza say, so I can't get through to her. So I can diet, you know, I've tried everything that I can think of. Shamari Zao, the Chikuru, Nondi Zivao, Reds of Taranavo, Ivo Vano Tutarota, when you want to talk about, your mom is going to talk about where you are concerned. She does not even want to talk about it or talk about you. So I don't know, and this is because in my capacity, I've tried everything that I can possibly try. And like emotionally and mentally, it's very draining because I don't know what I can do. Kutiti tinsu sisane tingo minango tika safari la na pati tingo fambi tana zakanaka kuti this what get am I very po nyango tika phone la once every so often vano pick up phone ndino watumira mari andrege ndino watumira mari kana bedzera vano kauya ndinedza kuenda like neva zvikuru kuti you know one kana vasipo ndo si anda poster you know card nemari. I try everything that I possibly can as a child, but she's not budging. I just don't know. She's just not budging. But because it's not just me. Like she's got a sister as well, and on and off over the years, I'm not gonna get our single child anymore. And did you cut all my babies? I'm not gonna go. Nyarara for days and days and days on end. Wasinga tauri nini kandaita something. Zungwa and this vivid. Zungwa ndo ziwati ndaitei. Anongo nyarara. She doesn't talk to me. She doesn't engage with me emotionally. Saka anditombo ziviwo. Alright. Kola, how about since uri panapa, I wish she was here, but there is what she is gira mwana wa shaura kudaya scan. Kana tiwa vangu ntukawo nyazema toxic mothers. Maybe she was going to have a change of heart. And it, how about maybe we liars, umwe munhu ari pano wechikuru, like when Auntie Selina, since your mom is in diaspora, and then she tries to reach out since very a neutral party. Auntie Selina does not know you, your Auntie Selina does not even know your mom. They say, I'm a Zivangori neutral party, where you are in the Wombo and Auntie Selina, Vunosko, Taura na mama, kuti mama, mana angondi tumau, and it, misandukuzivi. Mana abdango siva kana pari kupaka kanga sapa chikuru tita ura ni mbedwe tuwane sani andi elisena is got a way ye kuta ura neva nuva na maive chikura andi wana mane way yawe yaga nayo so that maybe kana chita kuseri kukua onzo andi selina ba onzo oti problem iripachi andi tu wana kana wachi guna kuta open up kuna andi selina probably wa mshinu guna gadzirisa kana varamba wa varamba but it's worth a try. Since ntuko na juu urukuda mama wako shukudaro and then maybe na ivo varutusha utuko kuza usei andu wana asisho ishto wa rawadza umu katime ni higiri memoyo wawo hanzo rima na wasisiva somebody else alakuti is true mwana wasisiva ungu ndifunga mningi nwa mayo wako wa mtuko menzu. I think don't cry Kola, it's worth a try. Where is chika ndi andi selina wacho na sasrumbu yanzo batika shukudaro. Can try phone. Yeah. I think that can help. Timbo wana ti Auntie Selina vano ihandla sei kunigiri kune. Yeah. Maybe she herself, maybe she needs to talk to someone, I don't know. Because now it's kana vani my issues are all equity, she can't say to me. But I don't know. Let me try and call her. Nay, Auntie Nasa Muripanya. Alright. Paita mana when you pana parkun need a help you. I know because you've got a way around with older ladies. Can you please try and intervene up? Muinda osa mai. Munuta orana mai to mai. Okay, and the number angu kana
Ariku UK iko kona ariku fona manje pa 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 foni yema ye unazo anazo number zay ah okay I'm not going to text you what you ref today's life, then I know whom I'm talking to, then I can call you and we map way forward. All right, thank you, auntie. Right. Let's hope to shaka zikamina and send never away. Kuna mwana mai vai mbuta difficulty kune hama dzavo nevana pati ivo vana vachata redu zvakawanda dzimwe dzinomboya kuseruko and send ndongo vati kuna mai vechikuru mukuti nini kutudza kuti ndinyatsotaura navo nezera rangu ivo vakura kudarika inini and she managed kugadzirisa mamwe relationship kuseruko ekuti nini ndaitotadza kuti ndi taura na mai vacho. Let's hope you are going to come back with a good testimony. And we are just praying that your mom softens the heart and kana mavakutaugwa navo so that muve nokukama wakanaka, because I can see that it's hurting you. And I think na iwe zvikuvarwadza. Mwana wani musikana? Yeah. Na zviri kutovarwadza. Vana vangu vari kukura and they don't even have a relationship. Nambuya vavo ndizvozvo. Havatombovazive and she doesn't even havatombovazive and I would like for her to be a part of it. Vavazivane nevazukuru vavo vakure vachivaziva because you know mangwana ndo vachavachengeta. True. You know, very this true. Country especially. So yeah. All right, no problem. She's going to intervene, and then she goes to the name Kuseri Koko Kutishu Kufambase. All right, thank you. Thank you very much, Mningi Nangu. Thank you very much. Sure, words ask. Navana wachichemira doro wana mai kudaiso. Mwana kuta kuchemira doro wamai. Dei mai wakona kubuda pachena kakuti kuni mwana. Nyaya mpandaka kumbukira nipakati mwana ugadzirisa. Andi mwana. Patikungoti kungwenda pa silent mode manje mwana siri kuzoti. Musho yake ndeyi. Eish, itocha chaicha yoyo. Itocha. But anyway, we are just praying and hoping kuti handisele na pano yenda vacha wana closure kuti what is really going on, right? Do we have mumra da kufona shakare kana kuti apasi sina maybe kana pasi sina then tiende rembere hanzisa. It's very heartbreaking, Naomi, very heartbreaking. Fungako pano mwera chiri kuda kufona kana tuende da kumberi. Kana pasi sina, kana tozo ya tuzo itapati tu, kana basu wepe kuzibacha ya kuseri wa chiti, tukudanya ya tuzo itapati tu, for now, tuti maybe, tagumira panu. Saka wanamai, I think machines kuhira, andiji. Wanamai, it's never too late to mend your relationship, never, andika. It's never too late to fix whatever that you think is broken, never, na wenyu. And love your children, men. Even the Bible says so, love your children, and because they are a blessing from God. Ida iva na wenyu. Mana mai kuna mwe muna siri kuvata chagavana izvozvo. Izvozvo as we are speaking, kuna mwe muna ari mugomo. As we are speaking, kuna mwe muna ari mugomo ari kutotsvagavana ivava, but achatova wanepi. And then imi munovawana moita mochengeta vanacho, then pakupedzisira mopedzisira mava toxic. Vana mai siyanai nekufonera vakwasha. Vakwasha haasi mwana wakagomera. Mukwasha makasanganiswa nemurume uyu nekuda kwemwana. Handitika akaroorwa, mwana wakaroorwa nemurume uyu. Musafonere vakwasha. Musajaire kubata netamba nefoni dzenyu kuma WhatsApp mufonere nichisendava meseji kuvakwasha. Please, munozvibvisa hunhu. Munotukisa vana, munorabisa vana. Mwana anenge angotukwana zvaivhu date mai kwavana huni huri vanondida, vari kundiactira. Mai vakuva kunoita zvimasymptoms zvekutadza kuti vanondida. Handi mazviona. Please, vanamai, dzorai mwoyo, mubvise hunhu hwenyu humwe munohuziva. Taurai nevana venyu vasikana kana vakomana, taurai navo. Talk to them. Kana paine mhosva yaitika iripo genuine. Regai kungoda kungova ndaone kuti kwaenda tukwenda tukwa zvimwe zvino. You need to be told the truth. Mukozva kuti chokwadi muti kwaenda tukwa. Saka mungori muri right pane zvese. Manamai, mukove muchingori right 100% waya. Asana maika, musadaro so. Musadaro. Thumbs up kuna namai vese vari kunze uko, and big up to you vanamai vese vari kunze vane ukama hwakanaka nevana vavo. Andika vano those who fight for their children, those who stand their children through thick and thin in whatever chero chakaipa sei. Andika mai vanovharidza urema hwemwana wavo vozopedzana nemwana wavo kuseri pavanhu. Mai vanomira nemwana wavo kana vava kuseri votaura kuti ndangomira newe nokuti pavanhu paya, asi uri rom pakati votsiura mwana. Thumbs up to you vanamai vakadaro, rambai makadaro. Vanamai mudzidzainyaya yekusasarudza vana. Kana muri kuvana mai vasingasarudzi vana,
Big up to you. Tinoti rambai makadaro, you are setting a good example. Andika, mma families, enyu ne kune generation to come. Rambai makadaro. But our wanamai wa toxic, we are even blocking you. Wanamai wa toxic. We are even blocking you. Ndo choko adichi ripo. Kola, hello. Hello, Sisneli Ngataro. Just something short about you. My toxic mothers, Ishosh. Go ahead, Kola. Inini mama wangu wakatuwa kambosu nduza kuti pandakaro wanzi, you don't deserve a good marriage because you baba wako wa internet. Oh. Eh, wakanyasu nduza kunduza ni mrumo wangu wa ripo. Hey. Eh, wakanyasu nduza vika. Hey. Saka ukamu wanyu urisei? Did not try up Taranao, Sismele. I tried, I prayed about it. Saka Taranao ndo Taranao angu, but moyo wangu longorwadza. Asi ivo vachiri kungo etere zvirifane kutaura mashoko akadaro. No, mai angu vatori munhu ari very, very quiet and totally respectable and everything. But akaita vanga akaita kunge vakupenga ndopa vakazvitaura izvozvo. Because zvakatanga zvichita kunge ndaita kunge fanika tanga kurorwa, ndaita kunge ndaivarota vasina kupfeka vachipinda mubedroom mangu. But ndinomboudza murume wangu ndikashiya kuti ako zvinorevei, ndanamata about it. After about 2 months murume wangu akati zvandarota nai handizivi ndozvitaura sei pandarota mama wako asina kupfeka vachipinda munomo. Apa ndandisinombomuudza about it. Then tikabva tangonamata, tikabva tangozvisiya. Then a few months later ndopa vakaita kunge vakupenga like wangu tango shitaro kuti you don't deserve to be happy because your baba wako waindinetsa steric, baba wako waita zvema girlfriends and ndinombofare marriage mangu. You don't deserve a happy marriage. Vaita kukudza zvinhu zviri pamwoyo pavo, even vachipenga kudaro vaita kukudza zvinhu zviri pamwoyo pavo. Vakanyatsozvitaura, vakataura vakati baba wako waita zvema girlfriends vaindinetsa, saka iwo you don't deserve to be happy. Keep praying, my sister. Keep on praying. Usato mbore gabuna mata. Don't ever stop praying. Ramba uchina mata. Mwarasha kutazza izu wakavanzika. Ramba uchina mata. Mwarasha kutazza izu wakavanzika. Ramba uchina mata. Hey, asi ya shaka nguma ajos. I know. Fungi, I know kutu shaka uoma, but there's nothing that you can't go and beat it. You can't. The only thing that you have to do, you can do right now, is to keep on kneeling down. Nika uchinia so kudez ramari, because kana makava rota meseka, I see coincidence. It's not a coincidence, call. But just pray. Pamberapo, kanavakaramba chidaro, it will unfold. She will expose herself. I want to expose. I don't want to put it on work. Penga wakataura shwese. Bakati nae uka tzingwa kubasa. Nae uka zodai. Nekutina antumbo faranchukona. Nekutiba boko wengu nditambuza. Asi kukura chaiko tanyaso. Ndakanyaso kukura shwaka. Naka wangu asina kana problem nini. But wanika zungururu. Wachete wakaita wange. Nge wakaita wange kutajiras. But wali mae wangu chayo chayo wakandi shwara. But when you know what you do, my wife is angry, but they don't take it seriously. That we are too judgmental. We are too judgmental because we have never been in their shoes. Because you know what you do, my wife is angry, but they don't take it seriously. They don't take it seriously. But you know the things that people are going through out there. But in our first grateful kuna mwari kuti zvakatorifilwa zvakabuda pachena exactly zviri mumoyo mavo. But ukavaona she is so kind to everyone. But zvinhu zvaizvitori pamoyo mavo chaizvo chaizvo zvakabva vanyatsoburitsa vakataura vakati handitomboda kuti ufare. Vakakuvai confessa, maybe spirit yako inova disturb, that's why she confessed. Ushitana nona matastiriki samda undura ya hiri chukanzi machinda yozo kutiko ya hiri wakata wajun shaka want ya saka vai manifestash vai manifestash. Now you now know now kuti vaka mira sei antika. You don't need to be such very close and muna kadaro because you know so sigwa u unu kona so sigwa u mangu wana vafa u sigwa una wakutu mangu utajun shaka da ishi. So I don't want to mad. But I never took anything. I'm going to cover. I'm going to go now from a distance. I'm going to go and shampoo it down. Shaka Oma. Hey.
I'm not sure if you're going to be able to do it. But anyway, it's okay. When you're ready, you come. But as for now, just take a back seat call. Very good. Wait here. Thank you, Sismel. All right. Thank you. God bless you. Shaka Oma. Anzileva na wakuwa kafa. Maeva chuzza mwana wangu. Kola, hello. Yes, Kola, I'm say. Hello? Yes. Hello, Anduda. Anduda, kufuna na Anduda, chara pa life, na si smelly. Eh, tu kunz, wata ura, uri pa life. Uri pa life? Eh. Okay. Ya, si smelly, kuda ku, chauro, panya, nga, ichi, chauro, ai. Mm. I am a man. I don't know. I was a little bit of a fashion. We are going to have a lot of people. Kushika pagu chaza kusiva kuti wana wano da school fees wana wano da chekujika kutumira wa tumira wano gara imba ino jura wano gara life ya ya yomuna ni maris ya kawanda bati mara alana maria wano shanda wano badara reyuti nekushichenesa iwo nekushpoila shangaru chekutisha kamari za wa kitombo zoe situation yu kumba kwenu waningi wa chungu mwona si muna ane nchuntu wake muna ane ukwenye wakanaka muna nchuntu wake muna anova kune maru wasinga toziwe kutoti wana wacho wala kutotambura wano avati wa mtu gara wa sotu naka na mbeze kutika chaizo chaizo atingi asiwa wali slay queen mbeka one pa Christmas asiwa slay queen ee slay queen slay queen gara nika kimile fote ya umuno mzuma kutia ya shishu slay queen hey mani makure mangani wanaka na basi Varuma elephantis. Covite region Jagadar. Varuma elephantis. So, to my knowledge, and this is the shadow that says that the Tambira Mariva not to do Zunzakuti and Nagana marriage house, Dr. Fanenza,
panga pasha zoni mkazap, vaka ina ku Dubai, akata kune mkazap na kizo, I'm bringing you so many things. Paka zoni, depends abanje game, rasha paka pezi sira, choka ni chako daku bida pache, reza taka zeta sei, mkazuya. Aka zoni haya mota, zimota, raka zoni haya, rivaya ni zimota ka, akata kune mkazu wa ifa, repa ni kisi, jewa ikara, chungoti, look my fans, this is my followers, you see what I've done, na ichi, wetu, hey, wetu, akata ni zimota kati, God is great. My husband bought this car for me. But mukazi ya opening is not going to ramba murumika. Ajitu, you are useless. You are useless. Look at you. Hey, every day the husband is taking you to Dubai. This one is buying you this. This one passing na mayman. Achi believe this. Kwa mayman. Murumu acho aishu ziva chokwa di possession davis. But kutamu onza kuti. Iseki. Shaka singa iti. Engo rafati. Wati iwek. Mukazi shaka kutongu zava. Kutongu zava. Beko shaka. You don't deserve me. Shuna chaka muruma nandu spoiler. Achi ni. Kuda kupusa marriage mayman. Murumu acho iwek. Iwek. Ndok vasa nwa ya simota remude ku garage zikuru kuriri. Ndoku ya narume mana. Ndoku ya kusura ma picha kachiti. Aripa live ya Instagram. Guys, check my new car. Check my new car. This is my new car that I bought, guys. Check my new car. Everybody, guys, you see my husband bought me this car. Vanu wachifara pa ya chidi wa chidi. Inuna kizamu vio ya maganika kaya wano. Namono. Ndoku va uda na ini ngikiri. Nesi mota ya ndoku vanu misa mota. Minu kuchipos. Chini chavisha wa yenda kunu bi. Kuno jita ma iwa ya ma software koko. Ndoku va ina kuchipos. Chini chake ndoku va uda na Vamos assim 3 anos, como é que você vai? Arco, e aí? 3 anos assim? E aí, bisca, guys, arriba lá. Check me, guys. Check my hair, guys. Check my skin, guys. Check my nails. The car. This car. Guys, love and likes. Daqui a segundo, eu tenho que ter um jornal. Porque eu love and likes, guys. Put some love and likes. Show me some love, guys. Quando eu tinha uma love, nem uma likes. Mas como é que eu vou escrever? Eu vou muito comba para 3. Eu vou. Aí, vai, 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 vai. Arriba lá, vamos chicar, não vai, vai. Futi, vamos ter essa futi. Please, can you give us the car keys? Muita, yeah, isso é aquele mundo, yeah, yeah. Tá, tá dizendo que fez de cu Instagram. Ano moana. E aí, galera, Instagram futi. Can you give me the car keys? Do vato um pano, do vato um música, senão tu morou para vamos ter uma wig. Naga fica, vamos ter uma busto, vamos ter essa passe. Vamos ter a tua coisa na passe. O nosso até a casca cumbar tirar da América. Cada dia a garapa zaga tirar da América. A chichema. Achiti, mota mota, mukazi kati mota shukanzia biwa, murume ndi kati kakutuwa kufenda kuti, mota ya wa haya, mukazi kati matichi ya wapana kizito, shukanzia siya kia mota wanda kuno haya, maibaya mukazi yanga rukazi mabeki, nima natuwe murudu kubuda jimusi ya murume, waka mburume want to come back home, she was lying, the husband said everything, mukurume akutuwa kuti, saka mota ino vepi, akazi nge uchema, wanga wali thirika masile kuinaye, bashita kumbetiche, wani wacho mkumu wacho na, ayo wana wajona ma endorsements, teleke, uyu wama endorsements uyu, anga ane magaru. Anga ni magara ni sasa chakana kwa sasa na madam bosses. Anga ni sasa chakana kwa saka iwa na ma endorsements. Saka hicho mitra jealous. Weshinda vesa chini ine magara chini tayaruko mitra chini ma contracts. Daka afanya kusega magara chini magara chini tayaruko ni tayaruko mpa ma endorsements zae magara chini. Ando wana no vai ndako no buka ino zije kuzama gari. Sika i mudo ba dota yato bomo tiko ma ingawa nune budget kwa chakana kwa shikanzi. I am paying. Don't get to tell me what to do. Duku dakuti uningire undibaya magara. Mai mwana magara yakazonaitwa wrong operation. Mai mwana takazona vata nedumbu hospital. Magara achikura wanyira chidaiwo kusai duku. Fake dzuri. Rimwerachi. Mai mwana imi ndakafana kusati kati eh havana vakuna Nigeria zvirikowo ku Nigeria izvi. Eh mama speaker. Imi zvakaoma. Saka nyadza fake life dzikaisisiva kwavanongobhoa. Ha, buti hameno sisiwa kwenye mbochi chenge tawuwa na at least mwuma wacho na wepaka chwacho na wano tochani na gana chukwita naya antumbo doktora naya antumbo digana kumbo mwona ndika shotuwa ni mwono wano vandi buda shachose chukwita mwona gandi buwa nensi sina gana basa naya anti terere doktora naya pafona chitanga doktora nisha mara yake anti respect sara nisi sina gana chukwita naya chishua wana gana chukwita naya. But you know what color the gandiku batsire pavana vasisiva kwa vakava I think ita zvauno kwanisawo vana ava vakura varikuona ndova ya pamuzana makizi kuti vana havana basa namai vavo mauri kunzwa pano vakuti tik tik na mai nini because anga chizati mai nini vakamira nesi sei mai nini vakafamba nesi vakati basira papi vakafamba nesi kusvika patiri pana pasei saka pauno kwanisa sisisiva kwa vakatozvitaridza vakatozviprova kuti ivo havana kana basa nazvo vanoti tangu yemameno varorama upenyu slay queen no problem iyo pawagona basira vana ava it's not gonna go unnoticed ufunge one day vana vachona vakumira newe kuti ava ndo mai veda ehe eh ha kwandabva kure
Right. Thank you very much, Kola, but I'm watching it now. I'm watching it. I'm going to show you. All right. Sharp, sharp, Kola. My job is under control. Little king. Fill up the cup, Rosie. The habitual mistress, even I am. And if this is one that I took and I sing it in last 2 weeks, it's like a Tarato blog. I mean, she's a mama and a part of the hotels and I mean, you. All right, caller. Thank you very much. Thank you very much. The guy editor last caller. Let me take last caller. The guy editor last caller. Caller, hello. Caller, hello. Do you want to watch a great story movie? Do you want to watch a gapa? Panama phone movie. I choose Tigra. Jane, you see, I'm chasing. Caller, hello. Plus 44. Did I write him what he say? Because in a young Yakari by Indan Yato Soti, Chagayato Consul, she saw Panyarima Beriki. Manji is so to talk him up Berik, we say very true. Banning him a Tori on one side. Banning him a lot of sub and ammunition, but I think in any problem and do tend to put a my rank out expected. So I could have any love if it up and your baba, like ones with similar problems. So, yeah, thank you about the band who forgets any deputy. Time is for Nijinu Sivana, and this was one of us can remember, like in Indian Kuru. So, can we have a problem? Say, Tikarua, Tasha Timbatanat and Kayan Mira, Tanabutu, I go not to get up a media, but in one I knew Sanesh, which is the Tom Urubati, then we have one undertaken as two big thick and Ojima, my miscarriages. And that's why I'm not talking about the hospital. And in the Kononke, Ipapo, Amayang, Dukovasmania to Kufarira. It was as in the Kamanji in Panday from the same one of Kundaganchi from the Kanagana Baba. But even rising, if I leap over cheese over my conversations, why over my Pindania over writing. I think I would have a Katanga with a much tea in Palakas of Zimbabwe, and that's where Kundanamakura and I have more. But I write a wonder out of system of putty.
Hold on. I ghost and him block. I am not going to block that no man. Ghost. And him block. Musi akadaro. And the dog do wanna reward ziwe. Every time one do wanna, the dog put your reward ziwa no man. We are tired of you, my ghost accounts. We are tired of you faking chiwunza nyaya pano, tekunyepa. Munakafa Facebook apa. Shuneta lie, shuneta mkurumbira, everything goes viral. Pakatukanu wawa, nchako chakwari tu. Everything shuneta viral. Things go viral. Antika, but you come here and say, bring the family to us. We are tired of you. Matanzu, wana kukreate manzo, wana kukreate shuma, shuma, shuna, shuma, chi, shuma audio, shenyu, mokreate zunye, shenyu, mchena, shu, mchita say, you are lying, you are a liar. Saka, so what? Wangofunga kukita say, atiku bloke, manje, pada kucha, kucha wana, kanduwa ya wega, we didn't invite you. You came here, on our platform, wega, ticha kuwachisa. Tutokosa, you never, no man, vavambe, you never, fona, ko, we ndi kwa chise, fona ndi kwa chise, you never, ini negato exposa, iwewe, not iwewe kwa exposa, ini, unu exposa pa kutichi, who doesn't know kuti I was there kumdegendeng, who doesn't know, we are fona, who doesn't know, ibomira, gafone, I'm giving you fona, iyo number, irapo, call that number, ndi kwa chise, call that number, 2021, call, phone that number. I'm waiting for you to phone. Mirai my nina phone. Mirai phone. No, I'm not going to. I want you to him to phone. To not trust a number. Yake oyo. Ga phone. I want to trace that number. Yake. Ga phone up. Ga phone. Phone. Atu wachi spere madinga my ghost. Taka fana nene. Mikwa taka vando kure. Chichonga no tuza nasi wo. Chonga tuza yo and nasi chi. Call. If you've got something to say. I am here. Phone. No, but you can't watch so don't expose chi who doesn't know me. Who don't expose chi iwe. Iwe was a conomen. What do you think you can expose me iwe? It is Jangu Zamunyano Chorandoga, Noyana Zondoga. Who does not know Gunjian Zakum the Gendra Zoprama Madrid that 2017, 18 Zakuti Grat 2021? Bombo clat. Fona. Drop Mirira. Fona. Fona. Satan. Mono Satan. Distraction. Kuyabzo distract the life Zedupana. What else? Who invited you? Fona. You number. You phone up. But me and him pay time. Phone. Hanti man engachi. Hanti man. There's a chopper in here. There's a shoe. Gaffone. Mirai moon. Gaffone up. Do pa chong. Ingo zati phone. Ava phone. Bana ko kwenye kuwa watam kumi sisi chasala zungusipo. Guys, paka ita juice le kuti paka juice le kunzi kuna cha itika hakuna chini wata pasi paka nzipa tu kana vanjuni cha viral paka nzipa famu nzuni cha viral paka nzipa itika chimu na cha exeni nzuni cha viral anu mrukunzwa yako iwe zongoro wa underground ya chao unoziva yo who are you fona uru fona ipino kuti mafona ayaripa mambo zgo fona ishi ringa guys did you hear any phone call any ringing pana your phone fona bring it on. Tikuwa chise, ndila kukuwa chise nini uo manji. Fona. Gafone, mbile gaya phone, fona. Andishi bloki nita china, tina uchidana. Mazwana ndakato na joku bloka, zimungu waka. Kupe, address them. Ndoso mbloka nda kuda. Address them, fona. Zato pera 2 minutes, chungo tinduku fona. Uruku fona ipi. Namba yaka pinwe. Fona pa namba yu. Phone up a number you. Uruku phone IP. Phone up a number you. Number in pin diyo. Phone up. Tika mbuka ziko shumishuma audio. Shusinakana ni pasta nisa joku inyepa. Tazo challenge akuti okay fine problem. Buda ipachina msa chute joku tigazira ma audio. Chiu ya ipachina come forward. Disappear maimana. But audio yanga itendere izkwa. Ya tendere izkwa. Kana nyayako ili chukwa luku tazami kubuda pachina. Uya pachina ubude mumira hapa. Kana uri nyayako ili pachina. Tanisa na uma my haters aita kuma ziwa ma ghost type. Anenda kunogara pasa chino creator. Shini ma audio so wane shini ya shawo. Bachia na shopan. Ga phone up. Oh, ui. Phone up. Shina ewe no.
Gwanyasha, no men, wanzwa. Ndakawani gwanyasha. Zaka zara pandrizi kuita kuflowa grace. I don't live in the past. I live the present and the future. Urukunzwa. Iwa upa upenyo wako, are you perfect? Awuna, unuza ati kushika pa washika, kushika wazo tzeda kuita ghost iwewe. What have you done in your past lives? Iwe, chawaka ite chawaku judge wanibano na nasichi. Inini maja ondi wachi sojo kumanya. You don't get to come here and judge me for 2017-18 jure tika mkufara. Chimbotanga waenda kumafira kurewa uko. Unuto ratu muku destroy life zebano. Ozo ya wawuza inini. Don't tell me muru kuwanda nema ghostika. Inda wea nrimeli. Nda enda kumveka kika ndaye expose nrimeli. Ndasina expose nri ghost. Antika. Nda expose nrimeli. Iwe chimbotanga wabuda muru kuzamuri mburi maghosti kuwanda behind my ghost accounts. Antika. Ubuda pachena. Uya. Rungu wawatu wa mkome nseche nukusi zoro. Kole ndira mberi. Si zoro mai wana basho wabi ikaputsek. Kole ndira mberi. Ai watu maniraro hivi. Watu maniraro hivi. Ma toxic mothers are co-operator. Ma toxic mothers are gumbuka. Atu mwano merada kuya. Manje pacho paru kudaku ya pacho kumakata. Kumakata nume ni kwa kuya kumakata kuno kwa uguya jokumanya. Auye joku manya, chimbotango wano gesa, wano gesa, maiva kwa ni mkazi wako, ugozo uya. Ugozo mnine chila mese. Ah. So, sisi mwini dago kuko kutinyangu. Kwa ninyo imu? Kwa kwa kita sisi, wanenge wachi tabasa nikuti everyday, wanenge wachingo taura, wachingo taganesha angwini. Wachingo tukirira, wachingo tukira. Bati wanini na wangu na anja zangu manje, waishuona, waita dago kusote. Bati sisi mwini sasa wanoti itira o iyo senwana, ndo wanoti chengeta, ndo wanoti nisavutoro, wanita shese, iyo watoro lima problems hawa inawu. Ndo wakaitira wabibu sasa wakawa itira. Kwa mai wano waisove ingerechi sisi wedu. So wanini na wangu manje. Wakatanga kuchindi uza utisiga, ndo nya tiripo kumoku. Chini chimbo ya tui, sii mchigara mchigo, amai wachigo tukirira kuti. Ini kana ndiri poka, wanika wachindi shisira kitu za rudo first class, kana ndiri po. First class, tika utawakudaza shakati na ungepaka panda hili boda, imbo fungo, sema na wachi, ah, sisi sushangu shuruku ntineta nchigo uti mangwana ndabata pamiri, nda kusa ndafira kwa hospital. Panime hospital ya pandu gara, ndoto zika na onzikulele, kapela ntina kuwa ati, mtuko kwa watu ufono wachi fundo, wote ayu okay. Because ndoto gara, ati, almost every year, mwoto mwoto zika. Saka ndainge nalo zokumbwa kuti ah ndi tawe vabereki vangu since varipo vandibatsira kana kuti ndichifambire but I think ana sasa ndi kuti pandaitofamba nawe papapoka ndainge ndichitokangasa kwamba na boss ndaingoona ndine so much love ndanga kwa vangu ndaivada zvekuti dhunda iite mubhecha kuti inini ndomira naamai vangu ende izvi nezvinoti vada zvisinei kubva pandakazonyatsoziona kuti actually munhu weko anondinyepera ende haatondidi ende even vanini na vangu vakapesana zvinoti amai vedu vakavenga sisi vedu but ivo sivakurawo manje vakatadza kumzosuwa tipo chavanyatsovavengera chiti funga vakavavengera zvinhu zvokunetsa pati zvinhu zvokunetsa vana vese but sei vachimuvengera izvozvo ivo isusu sevana vava vanofanira kuve vachida kuti zvinhu zvivatirise sei vatichivenga saka vanini na vangu even nawo pavanotaura nenyika vakatondifunza kuti sisi muri sei chichichi ndikadakana kuti titaura navo kana kuti vakati sisini chakufonerai vanotoziva kuti we don't talk kana varipo tinototaura kuti tinozengwa hatitotauri tese kana varipo hatitoda kuti vazivi tototaura tese those vakazviziva havatange anything ipapo vanozoti kana kuti foni yazokata vamwe musakana tova mangwana panotanga kuitika noise nehondo pamba vachingopopota takapedza tazozvilinga manje kuti aa munhu paanenge akuzopopotera zvimwe zvisina basa kana mutsvairoka pane chinhu chamboitika maybe tatakutaura tese nevana kana kuti vanenge vambonzwa kuti ndaitira vana something mofa vasitanga kuti titoti kana vara nofonwa nanhu vanini na vangu after hours kana kumatorara kutanga ngakutanga kutotaurawo tese but unosuvanzosapo munhu chaanenge akakuvengera ivo vari amai vako chii ende vane ruvengo rwekuti senge ndakaona kunge isusu vana vasikana tisoo vakanyanya kuvenga stereki because even munina wangu isvo vaita the same thing vakanga vachiita like jealous naye vachitukirira nezvemurume wake vachibheja kuti manje haumbogara mumba imomo haumbogara mumba imomo murume wako ndianga atori munhu atori nani atori munhu
Kana tumwana muvadiki wachava asina boots
Plus, kashinji unongo jizwe, rekuti wanaba bani kwa chito tungwa na mwanga chuzo shupita na mai. Pafea fea. Kashinji kacho, kana wana mai, especially kana vati kure, wa shukapa mazere, kuchie mbirai. Wanaba bani kwa wani kakunyara kwa wana kuso, ana mai, njoba nenge wakudi, wanenge wakufamba chidaro. Peza kola, pane ya rukufona hapa, hee, uya rukufona hapa, bakao, haipere nya hee. And I found a better cash funding and dinga. And I should have done that before, but I didn't even think that I trust my mom so much that I would go home, don't lose coaching and pay against the cookie. I don't know what to do. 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 I don't know what to do.
much as why did some eh, Marija no to a notion to be subject matter, and I need Kaku Tonke, Kakupanika, eh? She became so angry about it, so take up on the Pandaka for the Dakama, the Tonga, who am I so so? And it was like a 2 day before that to Kakumo, Pakasanga and Mandana Baba Yamakasuti, Amaya, and I'm not to really shake his promise at another moon out as she shall follow the Russian Shaki. We are in it not, but as I saw, we are in Shakatni Shakatni Shakati, Sakatana. Yeah, love you from a distance. Love you from a distance, call. Love you from a distance. I feel like I've wasted so much of my time. Did she try to write trash in the booms? I want to go to Nichi. I see me, Masnagana Pasanini, and only the Kanoka was not in the college. She didn't even care about me. Yeah, paka ipa. Hey, good luck, caller. But you know, she try and you go to the college and you can't be. Can you tell me about the good pizza? All right, sharp, sharp. Hey. Right, makoza ma rikuwanda guys ano rikufona chitege ndichore uya buzz akati ndifanele ibeg ti nokuti zvati haabvika na uya panapa hanzi uya bva to send a message ana sina dabiri hanzi toxic parents are you ichada party 2 you guys igai alright ndi uyu E kutanga chifona ndiye anga chifona apa ndokumfanira back ndiye anga chifona apa ndokumfanira back Hello Kitty Wapinda pachirongwa? I want to rip on my mati. And this don't want you to call, and this even the door don't want you to phone. I will. All right, did you tell us? I'm going to send here it's a little consult out about it. Yes. All right, 2 cents in Zanguts and little consult out as smelling that's a good ticker. My Zimbabweans. I am sorry, inini munozeo, munofunga kuti handina kukwana, but inini ndozeo ndakakwana. Handina kukwana zvechokwadi, but inini ndofunga ndakakwana. But zvandinoda kukuudzai semhuri yeZimbabwe ndezvekuti, mukaona munhu achida kuuya achitaura nyaya yake, mupei chance netime. Musatange kumutuka kuti ari kutanda botso ari kudi kusvika maziva pane nyaya because inini nanhasi ndichiri kurwadziwa kuti handisanida kuudza chokwadi chekuti chii chakaitika ichi neichi neichi because ndinozeza kuti ndikanyatsotaura zvese ka vanhu vanochatanga kundituka nekujaja muri kunzwa toxic mothers are there. There are mothers vanouya kuvhiringidza kuti vanoda kuti murume wadano nei ngava bhadhare mari. This shit is real. Murikunzwa sisime. Inini at this moment I am not talking about my mother. I'm talking about my experiences. Handisi kutaura nezvamai vangu but ndirikuedza kutaura kuti kana munhu auya kwamurika ndaona vanhu muchituka sista yangu muri mhata dzevanhu because muri kutuka sista yangu but ari kuchema because ari kurwadziwa atuka kupi I want to mention vanhu vari kumutuka family drama but did you know what she is going through do you know what she is
Zvira here kuti aitirwei? Asa hana kutukwa pano pa diaries ka? Ngozi pano apa vatukwe vanhu pano. Hakuti pa diaries but zvisimeri ndikukukudzai kuti dzidzisai vanhu venyu vari pa diaries ipapa kuti listen. Next time if somebody come with a story, listen first, musatange kutanga kuenda kunotuka munhu. Hey, uri kutanda bose. Kufunga kwako unofunga kuti pane munhu here ane njere dzakakwana ngavenge mubereki wakakamuisa panyika kana pasina nyaya yekuseri. Pane munhu angazviita here sisimeni? Ini nemai vangu ndinowada zvekuti nhasi hatisi kutaura hedu zvamai vangu, tikungotaura general kuti kufunga kwako unofunga kuti pane munhu angavenge mai vake here zvekuti iwo ungaone kuuya kuzondidzidzisa kuti mai ndivaya vatuki usingazivi zvaitika behind closed doors. Guys, there are toxic mothers who hate their own blood children. I am telling you from experience. Experience yekuti munhu akakuzvara chai anogona kukuvenga agotanga kukurwisa zvekuti newe unoita confusion. This is real shit. But because imimi yo ignoring what mind my zvazodi ongofunga kuti mai vangavengwe nevana vavo vese kuti zvekuti vana vese vanganyepa. But anyway, today inina I'm not talking about my own mother because imimi magara matondivenga handikwanisi tikukuchakudzai nyaya yangu chaicho yekuti but keti vanhu vari panapa vanhu vari panapa ndo vanenge pane munhu waona ari padiaries rangachituka kwawazviona ikoko sisimeli inina ndichakwanisi kutaura nyaya yangu chaiyo zvairi nezviri kuitika because vanhu vanogara vachiti pandinoya chida kusvikotaura kuti panodo pandinogona kuchemera vanhu vanobva vati ari kutanda boto. But Kati, not everybody will be saying that. Like isusu pana pakandofunga wanzwa kuti pana panotaurwa nyaya dzakaita sei wazombobuda palive dei wana mauripo yasinzwa kuti munyaya dzakatsvuya kudarika dzenyu dzamunenge muchitaura dzadziya dzakatsvuya panapa. Vanhu vepanapa havajaji zvekuti havajaji. Can you become your biggest enemy? In I'm telling you from experience. Since me linda katanga kuita my live ring. Ah, kudara. Kudara. Katanga kuita my live kudara. How come izvezvi as soon as possible? Izvezvi ndakuita kunge munhu asina kona. What is happening? Is it not because of toxic parents? And people they say ari kupenga, ari kutanda botso, ari kutaura, ari kudi, ari kudi. But zvandine vanhu vari padu ndine mafriends angu vatori pandiri panapa vanoziva chokwadi chaicho kuti wow, your mother have destroyed you from your saloon to your life to your marriage life and everything. And inini I try to come panapa kuzokudzai kuti guys, this is what I'm going through. Vanhu vanotuka kuti ari kutanda botso. My sister is doing the same, crying for help. What do you guys do? You say she's ari kutanda botso as well. Vana vese 6 vagopenga kuti tiri kushungurudzwa, tiri kunzwai, tiri kunzwai. Guys, wake up. Wake up. Give us a crying hand if we wish we want somebody to cry to. Do not come and insult us because we are going through hell. Do you understand that, sisimeli? We are going through hell. No, inini Kati, I do understand a lot. Inini, I do understand a lot because I deal with these issues every day. Kylie, cry on somebody's shoulder. I want my daughter, Kylie, when somebody piss her off, I want her to come and hug me and cry and say, mommy, my friend say I'm fat. My friends say I'm this because that is the mother I want to be. Why vana maive kuZimbabwe kuvenga mwana wakazvara kusvika pakushandisa even mushonga chaiwo wokuti mwana ungaite so? Why? Imi mapedza maZimbabweans munotanga kutuka munhu ari kutokuudza nyaya yetrue story kuti ari kupenga. Muri kuzama kuita sei? Muda kuti chife here kuti muzoona kuti this was a true story. Ini ndino
This is too deep now. It's now emotional. This is too deep. It's now getting emotional. Give us a break. If you have nothing to say, just jump. Because pa Facebook, pa Facebook, na kuya kuzochema. Because we cannot go and cry anyway. How much is that diet? What's going on? Really? Ketina no pinga. Muningu na waka no pinga. Anzateke no pinga. No. Hold on, Katie. My dearies, please, ndokumbirao. Kana muripo wano judge Katina, dan chikumbiro nemu ya wamari. And itika, please, imbomira kujaja. You don't know what she's going through, that's for you. You don't know what she's going through. Vunzai ini wano uza. Vunzai ini wano uza. You don't know what this, you don't know what these kids are going through, guys. Kumbati inina... Hold on, Kate. Kungoti nini guys, mno jiseta ntawari nyadzevan. You know that very well, kuti. I don't talk nyadzevan. Mna ntawari nyadzake egg. Panenga jita malefa, Kate, nendi ripo. Deito shi amsiko one mkunge zunga jizie. But nendi shi jizie au dara. Asa mno jizie shibuda vokwa ndish. Hanumona, mno jizie mno jizie ntawari egg. Mno, ano ziva, ano, she... They are going through a lot. I don't know about the video because I haven't seen that. But what I know is that they are going through. I'm not seeing you guys. So, when you can have a report, my jail is Muno Jaja. I'm not sure Muno Siva. Chimmy Ray, one day, Muzo Feka puts Zabo. Dopamcha understand. And in the end, one thing for sure, Chandos of Faraket, you're a patch to Rempa Levica. I know what we saw, Shimmy. She was really deep, deep, and she see out. And one person who was a destroyer, a family that chose. Auntie Mawana. I just want to say something to people. But imi Mrs. Men, monofumo jindino peng. Do you think kuti my sister ano penga away as well? No, she ape aywa. A pengi zake. A pengi. Amono kusenga nanae. I know her. Namuzira. She's such a lovely lady. Very lovely. Very lovely lady. Why then is she crying kuti nda destroy wana mai wangu? Why? Pana nyaya dziripo. Dzisingasikamwe nevazhinji. Because inini and I need to convince vanhu sisimeni kuti ndiri munhu akanaka. Because and didi uto anafumo ndrimuna akanaka, but why is that all your kids are crying because of your behavior? Why? I'm going to get back from why? Why is that?
Shakaoma zvinorwadza but Mwari haasi benzi, Mwari anoziva zvese. And some people, they come here and judge and start telling you, hey, family drama. This is not drama. This is not drama. This is something that is eating everyone and it's stressing everyone. Mumu munano aiti family in their drama. Really? Unanyatsofunga kuti wewe tingagare pasi ungatiite drama. What it is Facebook nice is me. Okay, mira kadaro kedzi, mira kadaro pane anyora aki comment ana kushata ati naiketi instead of kuita live uchituka unodi kuti nana Anderson nana Simeli. Chapana mira ndipindure. Pane zvimwe zvekuti guys kuti ndikusanangurireika. Miraketi. Pane zvimwe zvekuti nditaure guys zvonetsa kuti mu understand. You are right kubvunza because you don't know the gist of this. Hamusi kuziva the deepest of the story. Saka kuti ndichizokuzati nemhaka iyi achiinda palive ka zvozoda one day maybe makangorivana ndozokukudzai. Because handizodi kuwanikwa ndiri mukati menyaya dzisinei nei handimona nyaya idzi hadzisi dzangu. Asi keti she comes to me as a sister ndimamo yandimozviziva. She comes to me as a sister ndogona kungomunyaradza opa ndogona kusvika kumunyaradza andimona. But the story is deeper than you guys zvamunoona zvamunoziva. It's too deep zvokuti musambo avapenga avatombopengi musambo funge nyita anopenga avatombopenga kana avapengi mufunge chenai. It's deeper, it's too deep. Potato or a pepper and chikudza iwo muchindibata muchibvunza chi munofunga ndinopenge. Hano ndakakudza vanhu kudzara people they always talk because havazive iwewe hako ichingo ignore ma comments. I told you one kuti ignore the comments because vanhu vanenge vasingazive chokwadi. Ndakatanga pamakatanga kundibata ndakakupai every detail. Ndikati listen to this kusvika makati munin'ina ndaitomboda kukurova. I was against you doing my life here from day one. Ndita hunga daro family garai pasi muni mutaurirana. Murozati akazondikandira zvinhu zvakandikandira ka zvokuti ndakabata musoro kudai. Ndakabata musoro ndikati kana zvinhu zvikuitika sorry I did not know asingazivi. Sorry. Handina nguva ndokwana kupinda ndipindire handikwani. But he inini ndoita sei nai chamwari ndoita sei nai mamoyo vanhu vanoti anopenga ari kuti aiwa vacha keti. I think now the people they should keti hona unozati chiva naonga vasvori hona keti vanhu vaonga vasvori vanenge vasingazivi exactly zviri kuitika handiti vanenge vasingazivi zviri kuitika. But now that vazoonawo zvauri kuti munhu manje wandakabudira pachena ndikakuraridza mei. Unozoti I respect you because ndakatanga kukudza zvaitika kubvira ndichiri nenhungu nanhasi hausati wazvibudisa. Aiwa hanitauri zvinhu zvevanhu. Hausati wabudisa vanhu they don't know this. Unozi vanhu vanondozoti Meli aiti ndoaudza iwe Meli ndakamuudza everything. Akandifonera akati Kate why are you doing this why uri kuita malive uchidei ndikamuradza nanhasi hazvisati zvabuda naanybody. Ndikakuudza kuti sisi yangu ari kubrafona this nezuro ukandiudza kuti Kate hamunoti happy ndaona ichi chemunin'ina wakambonzwa here disrespect yangu for you Mary. No never. Saka izvezvi with your own ningirikiri what do you think unofunga kuti inii ndikavenge munhu akandibereka here apo mani zvekuti ndingabva ndaita dhati bhite yekuuya nenyaya isipo ndichitinyeba zvinhu zvisipo. Kati unozati chii people they did not know exactly what was going on andiwaona. But now that there is another video do we get people to know. I know Melik unozati nyaya dzese dzandakakuudza Melik ndakakuudza kuti idzi ndoda kuti dzibude kuindaneti idzi handidi kuti dzibude because vanhu vanovhunduka. But what help are you going to give me? How am I going to deal with this? This thing have destroyed me. I've been in Ireland for so many years.
this story, you can't destroy. I cannot. I can't deal. I can't help myself. I keep on stressing and stressing and stressing because this shit is real, Melissa. This is what's happening. Even last month, put another scenario. Am I lying? Yeah, it's very true. Another scenario to dedicate. Look, this again is happening. And listen, do you think the Mpawana is six? We are crazy, and one person is okay. Yeah. Zimbabweans, they need to stop that shit of insulting somebody when they want to tell a story, because there is a story. Yemunhu kana achitaura kuti ndipei platform nditaure, because ndozvine zvandirwadza, saka ndenda kufungwa ndega ndiudze vanhu, vanhu vakanzwa vachandibatsira. But maZimbabweans ngavaregere nyaya yekuti kana takutsvaga pekuchemera. I saw them bashing my sister. Can't you see, Meli, that poor girl is going through trauma? The girl is hating. She is hating. It's a cry for help. Yeah, this is deep. But truly speaking, guys, I can assure you guys there is more to the story than Jamuno Ziva. And there is more to the story yavo than Jamuno Ziva. It's just that Janambu Taurati and Tauri Nyadz Nini and Tauri Nyadzevan, guys, and Tauri Nyadzevan. I've been told a lot, I was given a lot, but nengo tinjango pedza kuteerera ndoto delete. Ndikapedza kuona ndo delete. Ndopedza kuona kana kuteerera ndo delete. Handiti maona. But guys, trust me, avapengi zvavo. Zvokuti vari kupenga kana zvatanda bots vari kudi aiwa. There's nothing like that. Akuna. But kungoti vanenge vasingazadziko kuenda. Anzina lili aske ashi utendu ega na chida lili ndika tindita ure mga ndisa pundika ndika chala shumuja nesu na kuzi ndita ure mjuno zonesa because my information ningeri private, but don't worry sebele pane jirukuro ngeka rongeka don't worry acha zota ura ega acha zokuza ega let it be the one kutata ure shumuja ke ega not kutisisime liwa kazota ura ina nita ure shumuja varu anja nesu na kuzi ndita ure hanzi so was the story acho naime wa shingi. You want me to come and tell you story, Siri Angu? This story is not mine, dear Kate. If she wants to tell you, she'll come and tell you. Inina alitaure nyaza, nina uzo in confidence, kusere. Inina ngo chete chingo zivaye kuti, guys, there is more to the story than what you know, chete. Tuzo nango taure, shokuti tipe inyayacho, inini ndimire ndi chitaure nyaza, benda itaure nyaza, kedisi, leza kabuda before asa takuza, hiye murizi. Malaiva akazo, itaya, angishipopota chituka kuda, chida, idai, ndakaka ndichito ziva kudara. Kudara ndato zviziva, but never a day ramakanzwa chibuda, never a day. Chero patakamona yaenda live yakekutanga ndakatomhanya kunofona kuti kuzvoita sei naiwe, takabvumira na wani kuti no nikikiri no live gaingo chichingodhira na excel zvafamba sei, but unozosvika but munhu anenge adi aremerwa maybe osvika pakuzongodi pakuzongotaurawo pama live ameno. And it kana chida kuningirira kubudisa ega achataura ega kuti zvakamira zvakare. Not from me, guys, not from me. My washing zvaifanira kuti uya kuna simeli mangwana uchindikudza nyaya dzako vanhu vouya pano. Anditika voti taura nyaya yao, my washing taura iwo una kuitaura ini ndozoitaura kana ndiwe hosha inobuda ndatiita makuwa kap inditaura nyaya dzandine go ahead inyaya ine go ahead aiwa ndinoireketa. It's a miserable go ahead. I want to quani say. Plus, remember, Shanduku, that is too deep. It cannot be me, Kushiburita. It can't be me, Kushiburita. The exercise of Shora is very deep. It's very deep, because of Shora Pake. So, you need to say, guys, we.
Ajiti, guys. Ndumunu mkuru, ndamunu mkuru, ajiti. And I just pray, guys. I think we just need to pray for them. Kuti, kui mwite peace. Mari, a destroy whatever that the devil has planted in that family. Antika, kana to whatever spirit that is operating within the family. Antika, kuti ive, vana wa gare in peace. Muri I gare in peace. And it, that's, I think that's what we need to do. Chete, ndo pedi patogo na ngodi kungotichi gumire ipapo. Anti mawana. So, as much as I try by all means, kumuzora kuseri kuti. Papa mno na chima zongwa chiti, msati fonere. Dine nishito fona, kana hivipa malevu, ivapa live. Ivapa live. Ndoto pisana tu tukua au. Anti mawana. Because then sindesho zato timalevu, achi asiso pere mushe. Anti mawana. Asiso pere mushe. Ani muna nati like kune nzikune video ya Buddha. Ina sanda yu wana video kune zeta uroyo ya Buddha. But chando zancho I talk to the twin sister as well. Ani mwana. Dota ora nae. Asata andi uza hake. Andi but probably maybe I video shunja ndo siwa. Shwe fiki apera na shwe last month. Shakato wanda wanda. She's going through a lot again guys. A lot. Eneje mufemili. Ani mwana. Hacha zivi kutuweja say. Shukuti eti wa yanu. Some point nanto fukwati kujura ya kuri nani. Asa mumu zivanti, you don't even know he, hasu munu, hasu msasha light, hasu mbo iti suna, mananda shushua media shokudaru. Patika na mshinzi kwa sabuda video, that means mamona pa video ka, hasu mbo iti msasha light mufunge. Patika sushika pa kurekuda video, unengu wa pererwa, kutizi mungu ando icha sei. Andi mwona, unengu wa pererwa, kutindu icha sei. Kuti maybe kudandika daiso shika shuka kwa bada manu guna uli kustopa, shu shuriku itika shuku, kusiana nishunji nenge fichilita mufemili. Hands with them, ina sana chwe mbo yono omai crystal. Asicha ndongo zancho mboti isem story zozi, isem nyaya. Nchwa ndongo siwa. Kana hili kwa video, I just think uti ingwa the same story. Nifungu uti kune shumuri. I mean, unless kune shulete station, ingwa shazo itika pati. Ketipa ambo, nifungu nilanga shitundu zoo. Guys, nifungu naruku che ma, andisi, I don't know, anguti, andisi hivi. Shoshu nguru, andisi hivi guys, ndoti shi, I don't know what to say really. Andisi hivi, angu ndoti kudi. I don't know what to say guys. And this is, but Ingo's great families, see guys, not Katie Ega is going through a lot. Not the twin sister is going through a lot. There is other part, there are other parties as well that are also going a lot. Warume wa kuruwa chichema. Saka, Ingo's very good, guys, wana wapenga. Awatombo pengi kan. Awatombo pengi. Awatombo pengi. And Ingo wa shori wana, nachi wana ingo wana kumafira kuruwa wachijaja o. Wana ingo wa singa zive and iti. Onga wa shori because mani ingwa singa tosiri wakuti what's going on chichukuitika nunga chukuti ah pamwe hantiwa kondo hantiwa yivangwa shitero ati family drama mani ingwa chukufu kwa ati e drama but paneso sicheko chako panyaya basi kinyaso kupari kupansiwa shambu wada kuti mwariwa pintile shikaisi hanti mwona family ino da deliverance ya kasimba gerima inenyesha ka question yaku vunza kuti what can be done ka ikushi na natu mbo yandetu mbo shubunza ndika maskati. Question niyo natu mboshe bunza nika masikatu ti what can be done up. Kuti shunjuna nika but for now ka andina answer. Anduku nye pera maine nyasha. Andina tom, question niyo natu mboshe bunza question same question niyo kuti patimari. What can be done up kuti solution Twitter say. But as it is right now. Shoda. Amen no guys I don't know. And this is I don't know. And I don't know. I don't know. I don't know. Tishino shinkana solution ya kaita say and this CV. Because remember guys, my solutions are kana maku chita, maku ita way forward. But solution ya, it must come from the heart. It must come from the heart. And it, but the wrong part is that it didn't wrong. Kana aku chinda kuda ku rependa ka. Gachi rependa, achi revesa. Haikona ku rependa, so kuti nasi wa rependa. Mangwana you go back to the same things. Shawai woods kwa izo Wodzo kila beku wa shiri. Ani mwona. Nasi wa rependa. Tomorrow you are going back to the same things. Futi shosho shosho. Shurikune isa futi je. Panika personal repentance. Kana wati nini. Ndakuda kuti ndichi. Tishunji gazi sikika. Aninga wrong. The wrong party knows. Andichi. Anfa ungo mira pa nchimbo. Ocha la tindala. Itakuda utili. Shigazi sikika. Voreve. Shoreve iskwa. Andichi. Heish. Pane ya senda wa message ya kepa na pari. Gai tiche iti gweta party 2 guys. Hans simeli toxic mother ndaka remerwa. Rigai ni phone. Rigai tigo seita ningirikiri. Rigai tigo seita ningirikiri. Tigo seita party 2. I think that will help.
I think that will help. Mona, I think that will help. Sorry, pane munina, pane munina. Uyanonzi Elisa Joseph, urukudeza rikatimbopino. Anonzi Elisa Joseph, urukudeza munanonzi nomeni vambe wacho aripi kutazo itasei panapa. Katitimbo muna, utimbo kugugulai. Chakwa na hidu. Urukumdeza utaite sei uwe munu, kumuruku visire. Ukumdeza kutazo azo ni panapa. Tata kufona pata za kufona ujara mchie shuvana shudiki diki shakale so mkwena shuma story shuwa mnige mchie maka akira nyadi siri zenyu makuto ndo vengana na wakuru mchie akira nyadi za msinga shuvana shudiki shakaita se mkwena iso mchie ita mnyama chaku kesa ya mchie ita mnyama chaku kesa ya mchie ita mnyama mriwa na diki sterek shuvana shudiki mkwena kapaminu maka akira shuwa mnuna shuta uka ni shakanyugu. Right guys, so we are going to have a part two of this because nyadzi chiri po idzwana vakaremerwa guys. I'll bring the part two again and but not this week. Maybe next week Monday again. And it, because munhu anati munhu we wenyaye mujolo andatovharira ka ndotomunza ne Wednesday. Munhu wenyaye mujolo ndotomunza ne Wednesday. And it munhu wenyaye ke mujolo. So guys, let's be sincere to one another. And it mazuona ka ndangoti nini kuma diaries. Only what I can say is guys, they are going through a lot and trust me, anamba kunyeperi, trust me, they are going through a lot shamsinga sivi but munoziva kaita ndiji munoziva ka one day acha zokudzai. I know kuti one day acha zotaura zvake ndozvisiya but let it be here ataure not ini and it. So guys, only God. I know time nuka time ya baya sha wana pani time ya end because ndofunga mama parties ato end asisi mama because wana chovu kato andi vamu mama parties ndofunga pasi sina vya end ndofunga pata salamu nwa nje porufaro page time mama parties sina tewe pasi 10 idu no ana pasi 10. So guys, ano akaremerwa, be sincere to people and mashona. I know sometimes it's hard. And it's hard kuwe sincere kumuna. Nungu ya chingo kuprovoka. Waka nyaro mpesura ungu tiga. Ndi mbomba hu. But let us try. Ano mwana. Shungo shunga tingo. And this is because mwana nga shenda through it. Like shwa mungu taura. Mamana nga rima cry for help guys. Mamana nga rima cry for help. Mwana nga shito chema. For kuchema kutu tutuda urubasiro. Kwa muri. Kuvana. But hii mwana nga msinga di. Mwana nga msinga shu understand. It will be a cry for help. And it will be a cry for help. And utara zunjani no tumiro private likuti and the anti toxic fathers. Yes, we address that toxic fathers, but I think my toxic fathers can ariko zvao, but havana kuwanda sema mai zvokuda rasariko. Asashoma, because remember, vanababa lukuna tungurambai iri numbu. Ando wana. Angu natungurambai iri numbu. But mai vano shara manuwa wachikita manuwa manuwa wakura. Wasi taka kutama action manuwa wakura. Anti mawana. So guys, ndokumbira wapani mningi nangu waliku share link ya papa. Please, musa share link ye ningi. Yema video wa yopano. Remember, tukutraya kuti. Munu, pa maninga itali cry for help. By sharing that life, we are making it worse. Because vasiri kuziva nyaya, vanhu vakatanga kutotuka. Andi maona, vasiri kuziva nyaya, saka spreading that kind of video, chi spread, I don't think it is okay, guys. I don't think it is fine. Kuti chi spread that kind of video, musa spread it renyu pano, muzo nyo pana na kuma inbox kana kumwe. Because spreading it pano, vasiri kuziva nyaya, pa ichano buda, ichinda. Andi maona, vachimona wanu chaka kutotorati, vya familia, kana tindewe ma drugs, kana tindewe chi. That's not nice, guys. We are helping spreading the bashing. And mona, teach to basila kuspele. I said that video. I actually, but in this chat, I'm finding that I'm funza ang. And because you know to oranai. And mona, but let's not help. We could teach them a linki. We could never see Papa na Papa no pinda kuya ku malinki acho wayo to download to form to didi to pinda kuma. Hasi mo no social media mufunge mo niye wacho our mood dot enjoy zamu funge. Hasi tumbari mo no social media. Dufunga bashing jam tumzi. Hasi tumbari mo no social media. So let's not help by spreading shujino guna to destroy a moon shachose. Anti mawana. So guys, zati nda kanganwa. Guys, pane anjazi inema kore
31, 32. Ari muno essay guys. Ari kutsvaga mukadzi. Handiti ari kutsvaga mukadzi chaiwo kutsvaga mukadzi chai chai. Handimaona. Ari kutsvaga mukadzi chai chai yekuti anoda kuroora. Asi ndo I might as well say sekudzoka nadi. Inobuda chinzi link shade kwa sisimeli. Zvoita kunge ndinda share. Kana kuti maadmin tisa share kuti tifambise nyaya dzakadai hazvizonaki guys. Dzimwangwa dzimwe ngotongofira nyaya dzisinei nesu guys. Handimaona. Tatozvijaira. But if you want to show all this try and to put a stop to it, the guy in the field is angry. He has a card and it's all right. Penia, so I'm going to question something in a good one. Pastor Nana may go on a bad seed, but you know that kind of evil was used out to good up. No, the Kunobas go chain and they go to have a seal and a chain. They coco and one. I think I would see one good and I pakati even one zero grad of his bonus. What you know, Gada can I achieve a chain? They coco. Antunona, remember we are dealing now with Kuruko Chene wa nakapana. Anumashona. Saka, Buddha wane 32 years, varuda msikana zi 27 to 29, chero kata mwana wa anche kata mwana tu. Asi wane wana wawo utu, waka si wane muzimai, akaenda na umu murume. Anumawona. Asi Buddha wari positive avo. Antunona. Saka na wari positive wo. Antumawona. If you are HIV positive, wane 27 to 29, uri serious. Andika pane anzvadzi vakato simba vari chigwindiri vari kudawo chimukadzi murumukadzi akaputiza kainda kadi akainda kune umu murume anti mazvona saka kana uri ipo uchida ko budha vaka wondibata kuseri ndokusanganisai kana munhu murume uya achinatso kukudza cheke chako zvazviri kudaro soka uze kuti ha arutsvaga mukadzi shuwa saka hanzi vakasirwe ichemu from zvavandiudza ndikaningotaura pozi vandiudza Shavandu vativo, vakabatwa chirwere 2016, anditi. Vakabatwa 2016 chirwere, nduva, is it 2016? I think, ndofunga somewhere there. Vakabatwa 2016, nduva, mkaza vakabatwa negative, nduva, vakabatwa positive, anditi. Mkaza vakansa iliwa, mkaza kitoshukia mchira, anditi. Nduva, vatanga wodi kuramba chigaravese, mkaza katutitamu, angane mwano 1, akatutitamu mwano 2, yeye, wachitu wachua ripoti, anditi mawana. Saka, vakatogara, but... Muruma kaza zokumka akaramba chingo testi chingo buda ka mama negative akazosvika pakuti ina nichagarine muna ari positive ini ndiri negative hanzi ndiyo reason yacho from what he told me hanzi akazoti ina ndingana kuchigarine muna ari positive ini ndiri negative ndobva atozoenda nemo murume apparently vatoti akaita move queen nemo murume akutoga nemo murume izvozvi afi yacho yakatotanga vari vese but vanga vasingazii dho vainzwa nevanhu anti maona but vanga vasina chokwadi nacho ndo shakaitika ndo kundudza kwavaita handisivi wangu but that's what I was told ndikatotaura neimwe hama yavo yechikuru yavati nditaure naye ndikonfirme nyaya iyi because ndainge vati nini motokutsvagirai munhu zvizvozonetsa mangwana mai havadzoka kana kusvika ndo vatondipa nditari nani ndititi vavo vakuru titi vavo ndikatotaura navo vakakonfirme all the story but I don't know ndo story iripo saka guys vanhu vakaremegwa I know kuti mune makawanda muri comment section still want to vent out The only thing that I can do for you right now is katimbona matai guys let's pray before you go kuma page yenyu yakasiyana siyana kwa mchaenda kunodzvagana nemavideo aya kana kunotamba kana kuti let's just pray a lot of people guys let's learn kutita kurira nemutoro sometimes a lot of people imo comment section we are going through a lot zvimwe zvoti maybe satasvika pa topic dzacho but tichasvika muchazonzwawo vachitaura anomaona nobody knew kuti nyaya ma toxic mothers e tinavo vari mucomment section vanenge vachisekerera avo asi vari kurwadziwa hanzi looking for love yes looking for love john yes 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 looking for love right handika saka let's just pray chekudzora ndangariro here ndechipi bring the idea tione chipo chipo ndeipi bring in uyaku inbook whatsapp ndipe idea yako tione kudzora ndangariro kuti what exactly do you mean And maybe she's positive now. I don't know. Kuti, I mean, maybe I don't know. I don't know. Negative. Sakati. Ah! I find. And more. Saka, and not even my baby. I came back to Bosama. I got to die and have any moon. I got to end up moon work. So, guys, Pani ran a doctor in a matter away. You cannot do na matang. Kungo kufukidzira iwo neropa rajesu. Kungo kufukidzira iwo ne prayer guys. Kungo ti panesha mcha famba wo. Pamcha nubata. Pamcha famba wo. Pamcha enda. Marango kuranga reu. Siku pataya mimi makawata ya guys. Tukofu three. Pamnege wapedziri dipepe. Ndopa nige pachi operator. All these spirits kushunguru zai.
Maspirisi tari kushungurudza iwaya yekuti unoshaya murume unoti nini ndinoita mamereji nichibva ndoita mamiscarriage nichibva varoyi vachitenda ndo time dzazi vanenge vachioperator and I know most of us handitika tinoshaya nguva yekuti tinoenda kunosvika mumba kunozvifarira kunamata chibva pana paka vatonoita munhu usvika nokutokera pamberi nekutorara hauna nguva yekuti utaure nani namwari pache zvako andimaona saka let's just try and cover one another ipo pano we can cover one another mu comment section +48 ingatati want to zofuna some other time woman can you go there and just zofuna hello hello sismeli ndoda ukunamata okay good perfect right namata ako alright ngati namate kuna mwaro kanaka mwaro kasikadinga nindani pasi mwana anonzwa mwana asingatisiitiri teka chikunya pasi pechigaro chenyu mwari hatina zvatimbirazvo hatina zvatinosisa ndimi makatisika chemwari wamasimbosendoisa vabereki vedu mukati mumaoko enyu mwari ndimi munoziva mwari wamasimbosi the reason why we are on this earth chemwari wamasimbosendoisa vese vakaremerwa nekuda kwana mai vavo nekuda kwana baba vavo ndovaisa mukati mumaoko enyu mwari chemwari wamasimbose mwari katinikamutira mutsvukuri mutsva makatiziva tisati tapinda mudumba mai vedu mwari shemwari wamasimbose munoziva zvamukatisikira pano pasi shemwari wamasimbose doesn't matter mwari wamasimbose our mothers are not for that purpose mwari wamasimbose asi mutiitise zvamukatisikira mwari shemwari wamasimbose even saying whether as I was Moses I'll be with you I will never leave you nor forsake you even if our mother was sick as mwari wamasimbose munoramba muinesu shemwari wamasimbose ndoisa mhuri yanaketina mukati maoko enyu mwari ndimi munoziva shemwari wamasimbose you even say in your word mwari wamasimbose mwari wakatendeka hamutisiya titeka munoti call unto me and I will answer shemwari wamasimbose mwari wakatendeka mwari wamasimbose ndoti vakaremerwa vapeiwo zororo mwari vari kushupuka vapeiwo zororo mwari vasina pekurara vapeiwo zororo mwari vari kushungurudzwa nevakavabereka vapeiwo zororo mwari ndimi munoziva mwari wamasimbose you know the reason mwari wamasimbose makavasika pano pasi shemwari wamasimbose vanhu venyu havangarambi vachitambura muripo mwari wamasimbose nekuti mwari wenyesha you are the shepherd they shall not want or want shemwari wamasimbose unovaisa mukanwa wako uvarangarire mwari wamasimbose tinovaremera mwari wamasimbose muzituru remwari mwari wamasimbose muvaite vazive mwari wenyasha kuti rubatsiro runobva kwamuri mwari chinanamata mwari wamasimbose ingoisa zvese mukanwa wako tingoti may your grace o god and the love of god the father even the sweet fellowship of the holy spirit be with everyone mwari wamasimbose who is in need of it mwari wenyasha and let overflow Amen. Amen. Thank you, Ms. Mningina. Thank you, thank you, thank you, thank you, Mningina. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Bye. Good night. Good night. Right, guys. Sakatobatana Nemswe Wednesday. Let's meet again on Wednesday. And take care of yourselves, guys. Kana mukazonovata henyu yana makavhiwa yana ukavhad mukanovata henyu musina kunamata aiwa munini wangu akukavhai mese neropa rajesu yaall covered in the name of Jesus yaall covered muchienda kunorara handitika let nothing that comes from the devil affect you we are sending back everything that does not belong to God that may try to come and destroy or distract your lives we are cancelling each and everything in your lives that is being sent by the enemy right now every arrow of the enemy that is trying to shoot you right now every persons that are sitting somewhere trying to plot evil or they're done for right now we are cancelling we are nullifying everything in the name of Jesus I pray and I speak peace upon your lives guys I speak blessings upon your lives guys I speak marriages upon your lives guys I speak peace of mind upon your marriages guys I speak every good things every positive things Jehovah mukati mupenyu wenyu guys kuti pamunoenda kunorara even right now let you all of you guys be covered by the blood of Jesus even the smallest tying of any hole that the devil may try to use to enter in your lives we close the gapness tara Jesu chiti aiwa mose itirai zvakanaka komborerwai kumabasa kwenyu favor let the favor of God locate you ikufollowei iyo favor ngaikufollowei
imimi noti kuti imimi follow favor mari ngaikuteverere imimi noti kuti imimi muteverere mari zvakanaka zvese ngazvikuteverere imimi noti kuti imimi muteverere zvakanaka handiti so guys I just declare this handitika tichingoti it shall be that for it cannot be otherwise handitika saka guys morera zvakanaka morera nyasha vari kupinda mastrisi pindai but try to control your tongues handitika musazoita senda ndoda kurasika paya try to control your tongues mukufamba try to control zvigumo zvenyu mukutaipa mukufamba handiti before you type just think kuti pandiri kutaipa izvi ndizvasi kuzokwanisa kuti zvi affect here munhu andiri kutaipira izvi sometimes when there is fire iwo uchienda nemvura go with water to go and unodzima nikikiri moto moto iwoyo panenge pachitika mashiripiti chienda iwo unogadzirisa nditika you are destined for that handiti ngatige kuhakira nezvimwe zvinhu zvisinei nesu handitika hey let's try tati vavarire I know it's hard but ngati vavarire notiri vanhu nyama tinotomborasika chete ngati ngati vavarire kuita zvakanaka mwari vanotinzwa mborera bo guys mufamba zvakanaka ve Haiti I hope muri kugadzirira ve Haiti I hope muri kugadzirira ve Haiti wo UK I hope makatangawo maplans enyu ve Haiti ve UK Haiti I hope maplans enyu matanga ka December kusvika kaona mugona ngoita pana December pa handitika angoita mafaro chete let your meeting here guys be the start of a good relationship handika nevanhu vanosangana navo pano ive kutanga kuvakicha kwakanaka kwokama kwete kwewe kwoko kuvenga isu satisisina we don't no longer have that room for hatred guys mugare makazvisiva as long as uri mudiary is Yeshua and you are here with us most of the times we no longer have that room to hate of for I don't know to hate anybody we try to love yes tinotsiurana tinokorektana but that does not mean kuti we hate the people no yes we say our minds totaura pfungwa dzedu and even mukufamba imo pfungwa dzedu totaura but that does not mean kuti takavenga anzi takaita Haiti in August UK okay magumbo makaita Haiti in August there is a diaries Haiti that is being planned from what I know there is a diaries Haiti that is being planned ichaitwa and I don't know when but from what I know maybe vari kuplana Haiti and vari ku group re WhatsApp maybe ndo vachaona kuti zvinofamba sei I don't know but it's something chandodi hanza iti flyer flyer rekupi mukoba Benjamin remuno mese here remuno tokupai rekwenyu handizive because I think it's chiri kumbobatanidzwa batanidzwa maplans acho I think chiri kumbobatanidzwa batanidzwa maplans ansati magumbo ansati ndiko ini ndakanzwa zvinyatso zvitaurika zvakatanga kutaurwa pano zvikazotaurika kuseruko anomaona saka ndizoti vava vasimudzira plan yacho here kana tasati vadzosita ndakatova tini chaka i committee ku group kwenyuko mubatsirane if you have a committee handiti umwe achibva uko umwe achibva uko anomotsvaga packet meeting place enyu iri neutral handika umoya nema ideas ini zveku UK handizvizivi moita zvinhu zvenyu so I think plan ichiri ku implementwa handizivi so ndikupei linga ndizivi ndofunga vava vachazouya vari kuita zvochena hamene kugumbo hamene mbobvunza vari kumagroup vari kugroup reuk diaries maybe vanoziva ndisinyazoziva but ndakaguma ini zvichirongwa from what I know anza tisi kuda lingi pano ehe anomana so handinyasi kuzoziva kuzvifamba se but ndigara ndidika if ichibudirira kuitwa icha announcewa soon muri kuda esa mukoma Benjamin allright mukauya kuwhatsapp ndokupai uyai kuwhatsapp ndikupei mukoma Benjamin chiro svikai kuwhatsapp ndikupei yeah what's up with pay so guys marara bo was there any announcement no is it any pay any announcement ah can I even just say nine right what a bo guys andika take care